right, guys, thank you guys for coming back. Tichiri pano, guys. Thank you, Bongai Mukaro. Tichiri pano, guys. Hey. So, guys, here we are already on the line. We have Gina Chivasa on the line already. Ndandiri kumirira kuti mudedze vamwe vese kozi vamwe vasikuzotadzoka nandati 5 minutes. Saka nani chiti mimi tegai vamwe vese vanga vari pano pa last live vadzoke vazive kuti tavepo, and we have Gina because I was seeing my comments achiti takamirira Gina. Gina is already on the line, and Gina is using 8 times straight. So guys, mukatidedzerawo vamwe ndandati Gina ndichazomudza kuti chifona since anga ari comments but abva atongofona, so we don't want to waste much of your airtime. Itai kuti mudedze vamwe mubve makwanisa futi kushare live. You can share the live and tag mumwe munhu angari pano asipo pano right now. I can see a lot of people vanga vari pano apa havasati vasvika pano, havasati vaziva kuti tadzoka. Anditika, thank you Brenda. Tarisai, I can see you. Kapau, Jennifer Kapepo, I can see you. I can see you. Daisy Mpofo, I can see you. Guys, tegaiva mwe mamira na Gina. Okay, I can see you comments there. Mira na Gina. Let's hear what Gina has to say first before we quickly give our judgment. And you know what, Mamwakuti hashtag Ketina. Okay, fine, you are allowed. But guys, I think right now it's not a time timu ningi. No, I don't think it's the correct time to do that, because chinangwa chelisha took fight, we just want any nangu de jaigona paita pisi pakati pechi pevana ava manje tikakurumidza kuti timu ningi hapasi sina chichabuda handiti maona deitambomira kuti tiri timu ningi because tikadaro hapana chatiri kuumba ipapa handitika we are building a bridge actually handiti maona pakati pevana vemunhu one. Saka tiri kuramba izvo, right? I can see we are now 1200 guys. Deidza vamwe vese vanga varipo, we were 1.5. So deidza vamwe Mpoka, all right. Deidza vamwe anzi 8 time paid by who? By Ketina. No, it was not paid by Ketina. And I don't mind. Kana tutengera na Ketina ini nangu I'll be very happy, because at least pale kupata ine progress kudara. Antimaona akatengera na Ketina anhu ngatofara gospani kwato ne program kudara, ne progress kudara. So yeah guys, it's time to dedza, right? Gina wakadishwa komuningina. Right, Melly muri stage. Ndiri right inini Gina, right? Gina takaona nezuro tiri mukati menya yatanga tinayo tiri muri mu comments tatisingatozivi kuti kuna Gina, and we follow yedu pano mu diaries. That's why ndati ini andina side ndinotora anditore side, because mese muri ma diaries, that means practically we are all a family. Anditika, but panenge painewo chimosva chinenge chiripo tinotry by all means kuchigadzirisa or kuchitaura, then toita move forward. So somebody said, Sis Melly, when I comment kusvika ndaitsvaka comment ndakaiona uchiti, can I please have my own slot, ndoda kutaura, I want to defend my family, anditika, especially my father, something in my mother, something like that. So ndikati no, panapa pa diaries tinopa munhu wese mukana, hatina watinonyima platform munhu wese anouya, because inyaya inoinvolva mese, you are the chivasazi vacho. Saka tina kuti uyu ndiye anotaura uyu ataure kusvikira tazotaura nhasi ukati ndoda kuuyawo pashow, handitika ndikati no, is still fine, right? Gina, chii chakuunza pashow nhasi? Okay, Sis Melly. Chekutanga ndingangotangawo zvangu nekungokumbirawo zvangu kumarelatives ese ari pano. I believe kuti vamwe vachiri kuuya, because I saw vanhu vachipostira na link family groups, but then chekutanga ndingatongokumbira hangu regerero kuti I've never done this in my life, zvokuti izvi kwandiri it's quite new kuti tinge tichinzi tiri kufumurana like this. Ini nahangu pachezvangu I feel like ndiri kurwadziwa at the same time, kuti why surname ichiramba ichitaurika for all these years. I'm not fighting Ketina. I don't fight Ketina. I don't even do what. Ndochekutanga chimwe ndingakwanise kutaura parizvino. But nyaya pairi chaipo chaiko ndingade kutanga kutaura hangu. Pavana tese 37 takazvarwa 37. Ketina zvaakataura nezuro ndakazvinza. Some of the things ndakazama kuti ndichingoignore, because handingatozokwanisa kupedza live yaaita iyi. Saka ndanangoendawo through makomment evanhu. Okay, hold on. Varikuti Ketina, I just spoke to you right now. Ketina is in bed. Munozati I made a blunder ndini. Ini ndakati kuna Ketina, alright, nyaya to be continued tomorrow.
nekuchembera neudofu ko ndagoziva kuti vari ichi 8 hours ahead kana kuti 8 hours behind. That means iye pandakati mangwana akafunga kuti tikutoreva mangwana yeFriday and anakureva kuti titoreva mangwana yanhasi because ivo vanenge vatopinda chi vaitori muThursday kwanhasi kwavari kuko nhasi vatopinda muFriday mberi kwedu vatopinda kuFriday. Saka indi kutomufonera kuti Ketina takutanga zvikanzi hati makati mangwana ndikati mangwana nhasi zvikanzi aiwaka isu tiri kumberi kwenyu handitika saka ndaichitoti muri kureva chii ndikati manje tina tori najina so Ketina anga akarara ndikabva ndati alright no problem asi akarara haana kukwanisa anga asina kugadzirira anga asina kukwanisa kuya because akachifunga ndi Friday because vari kumberi saka isusu tina jina pano Ketina is not here handika tinongonzwawo jina her side of the story handika Ketina angoti iye achazodi anenge achingoteerera zvake kana sezvo ari mumablankets kana azofunga kuti anoda kujoina she can still call in and join no problem but right now watina endi jina munin'ina waKetina enderera mberi. Okay, yeah, but my wish was then anga aripo because handidi kuti nyaya iyi ndikaitaura nhasi kana ndozowanikwa kutsvagwa futi. I just want to say ka1 zvova zvaperera ipapo. Actually I was even talking to my dad right now saka ndati okay because vatotivo vanodawo kupinda pakongo vataurewo because inini hangu ndakazvimiririra handiti ndombonozvimiririra ndisati ndamirira hama dzese dzekwamai kana kuti dzekwababa because as it is right now even aripo palive as we're speaking right now vasipo ndevemba medu because havamo mugrupu rimwe ende vamwe vacho vakatosiya Facebook because of Ketina yeyuyu. Saka inini hangu chandoda kungotaura chekutanga ndechekuti pavana tese tiri 7 vakazoora namai 1 nababa 1 vese tiri 7 hapana kana mwana 1 anonzi anotaudzana naKetina kana zvizoita sei. Ketina kukura kwadzakaita isusu takakura iye achinzi ndimai vangu nababa vedu ndiye aitonzi ndimai vangu chese chaada isusu kana tikatoda fedha chaiye taimhanyira kuna Ketina because taiziva kuti zvinokasika zvaitika ndo vainzi ndimai vangu chero zvikati chakati ichi hachibvu mwidzi munomu kuna Ketina aiwa zvasingaitiki handiti just one misunderstanding yavakazoitirana isusu were young. I'm talking about 20 something years ago, maybe I was around 10 years somewhere. Kana ndisingakanganisa I was around 9-10 if I'm not mistaken. Saka pakaitika misunderstanding iyoyo mudhara haana kukwanisa kuda kurova Keti because vainzi ndimaisu vakadana munin'ina wavo ndiye akauya akarova Keti. Keti kubva musi iwoyo vakabva vatanga kunetsana namudhara akanzi ngaakumbire regerero akaramba. Keti akaramba ndokubva abuda akanorara kuma next door. I can't remember kuti akanorara kwanani because ndandiri mudiki. I'm telling you kuti ndandisiri mudikisa but I can still relate to some of the incidents zvakaitika ipapo. Saka zvadaro Keti yoya akazotanga kunge achifamba achienda kumapurisa chinoti ndoda protection order baba vangu vanondirova vakatondidanira hama dzavo kuti dzindiponde nyaya dzakabva dzamowanda handizi. From that time Keti akangozotanga ngozviraramira life yake chimozonzi kuzvina kugara apa iye akugara apa isusu kuzosvoti kure. Inini chandoda kubvunzawo hangu pavanhu vese vari pano handisi ndechekuti mukukura kwavo kwese havana here mubereki wavo vakambomutsiura kana kuti anonzi akabatirwa belt. Hapana here musha unonzi hauna mutemo kana kuti unonzi kana kuti iwo uri mwana urimo ukatadza kuteedzera marules evabereki ukabatirwa belt nyaya iyo inotonzi yatove abuse yakutofamba ichiudzwa kunzi my siblings. Inini I just want to clear out our name. Inini nenabhodhi vangu nanasisi vangu nevanin'ina vangu we are not part of all those things. Enotai abuse waka ndofunga nesode takatonyora mabooks. Inini kubatirwa belt kwandaiitwa handifungi kuti kana kuti nanhasi zvinotombondibata kuti hatakamborowa tiri vadiki 10 years kana izvozvo ndine vana ini 2 vakangondikanganisira ndinovabatira belt handiregedzi ende indinodisciplina zvokutoti vega nezvaindizvonyanzi ndo abusika handizivi nokuti mwana saka nandizozivi kana nyaya dzachona kakari kanyaya kadiki Sis Melly kekuti kakaitika kari kadiki kekuti iye chete akangotadza kungoti ave mwana akada kukwikwidzana nevabereki kusvika paaveko zvino ari ngobe munhu wokuti anongofamba achitaura. Inini ndakasvika kumubloka hangu handikunyepa handisini ndega munhu wese kumba hapana wanotaura naye ndofunga anongotaudzana nemusista yangu so anonditevera inini uyowo she just minds her own business haani nevanhu
anongozviraramira wake handizi saka haneni nyaya dzemumba haapindiri saka vamwe vese ava hapana munhu wani waanotsaura naye munhu wese akamubloka naye akablokwawo. Just recently 2 weeks ago mwana wake akarwara handizi arwara first body yemumba ndofunga pamacomments amene vandakambotsaura ndikati tine prayer warrior mumba tikatozonzi mwana arwara tanzonzi mwana arwara isi tikangotione vamwe vedu tikangoti isusu ngatingomunamatrai from a distant because keti chaikumufonera unonzwa vagadza mwoyo and anokudza zvinhu zvokuti unoshaya kuti woita sei. Keti yewi ari right and very sweet pasocial media behind the cameras guys mukadzi uyu uyu mukadzi uyu inangu I don't know. Sometimes I just wish kuti ambeni kuti kana riri shavi kana kuti ridzimonira handizivi afonerwa mwana wacho sisongo akambotanga kusenda mavhesi vachimunamatira pafoni vachiita sei mwana wake akangopora nasisi wangu iye Keti nemwana wake vakabva vatanga kukutirana vese kuna sisi wangu vachitaurira kuti hey, you are a hungry pig, fuck off, get away, get a life, all those vulgar words zvazokukaridza zvazvaanoita inangu I don't know. I came to ask him, I even asked him ndikati iwewe kana uchienda kuchechi why do you use such a tone? Kana uri munhu anozvitiwa you are an evangelist, mwari wako ndimwari rudzi iwewe uye mwari wako ndimwari rudzi anokuudza kuti don't honor your father and mother. Ndimwari rudzi munamboziva here kuti Keti charo mukati tisiri kutaura naye like this anogona kana ngoti kwaafumira ari kwaanenge ari zvikangomubata anongobata foni ototanga kutextira mudhara mudhara hatauri naKeti haatombopindura anongoverenga oblutika osiya zvakadaro mudhara anoudzwa zvese zvemugurungwa zvese anozviudzurudzwa mamessages ari mumafoni medu muka they are so embarrassing guys that Ketina uyo amuri kuona uyu they are so embarrassing ini inozvinyaririra uye ndomunyaririra at the same time but why is she doing such things and also dragging the same yekwachivasa just like that munhu zvisingaiti like I really don't understand. Murikunzwa ndinemwe issue yandinayo yakanibata Keti ndaitomboita time yekuti zvikamugara izvozvo ndonetsana naye ninyota ningasendera kana kuti mudhara ndonetsana naye toblokana ndozomuunblock totombotaura futi. Murikunzwa just like sisters kuti munombofaita mogadzirisana but ndakazoona kuti no kuti ndiite peace in life nevamwe vese ava kuti vakazoona kuti tiite peace in life ngatimusiyei. It's not kuti hatidi kutaura naye Keti but kutongotanga kutaura naye soka itori problem anokonzeresa haani peace munhu yavo kuti charo mufamily chemuchemuka akanotoona uri kuwirirana she makes sure kuti adestroya kuti vanhu vasvika palevel yokuti munopesana mese imimi vana pachezvenyu handichabati vana pachezvenyu ndakungoenda kuvabereki mai vacho ivava vari kutaura kuti mom was being abused growing up achichema achizvamba ndiri kuda kuti ndosaka ndanati denanga aripo Keti ambotaurawo mai vava vanozhambira kudai asi here vataura kuti mai vava inini mama vakandifonerei vachichema the last time yakauya kunoko I think it's 2 years ago if I'm not mistaken ina ndida kuenda because inini drama handichadi Keti ndinomuziva mama vakandifonera inini vachichema pafoni vakanditi unoziva mwanangu handisati ndambofila this pain in my life Keti ndinoita kunge ndakamuchinjirwa muhospital anoita kunge asiri mwana wangu inini ndombofunga dzimwe nguva anomboita dzimwe dzangu ndofunga inini kuti hapana kuitika mistake here muhospital because the treatment yaanondipa chaichaiva I don't deserve it. Keti ndananga ari palive right now ndosaka ndachida kuti dendo nemuwo anga aripo ndinzwa kuti anodingo ndandida kumubvunzawo kuti kana vari mai vako chaichaivo why hauna kana respect kana nemunhu haisiri nyaya abuse kwamai weright vakakuitirei ngatichiti timbosiya baba kwamai vakakuitirei mai cheche vakasvika pakuvaudza zvinhu magadza moyo pane day vainda kwasi kunoona boyfriend amene boyfriend angamuona wekoko vakuzanzi vanofanira kunovaona chichi saka munongozova machemberede chikurai they are not that modern chazvokuti unokwanisa kugona kuintroduce boyfriend ipapo votokutanga kutoti nikwashambasha no vane maprocedures avo vainge vachitarisira kuti iwo semwana uchaita saka ivo vanonzi vakangotorana here vakuda kuenda navo kavakunzi ngavadzike mumota vapinde mumba muyamwe mai vangu vabva vazviramba vapa excuse yekuti inini gumbo rangu riri kunetsa anzi vakashuro svika ndichidzikai mota mangu chidzikai ndichaona kuti muchaenda sei kugwanda vakatodziswa mumota imomo ndimai avo vekubereka
mai ngavadzokere kumusha. Ketina uya angosiya vanhu vari muzvikwereti. Ketina yeyiwa munozonzwa achitaura kuti hemei vangu vaiabhuza. Kwa iye zvake zvaanoita zvaasiri kutaura, ini ndo zvandiri kutaura. Zvandinodawo kunzwisisa. Zvatenda ndichidawo kuti at least dena auyawo angotaura because inini handisi kuzvinzwisisa. Ndaingonzwawo nevanhu zvinzi Keta angachitaura nyaya dzake. Chiketa azobata nyaya. But nezuro handidi kunyepera. Ndakabatsikana because ndangosanganawo nelive iyoyi. Ndakateera group renyu. Saka ndakamboona ndaitomboona hangu achita zvanandinyengeyo ndichitosekawo hangu kuti at least awana zvimwe zvinomutipa peace. Munoona? Not knowing kuti iye pane kumwe kwaari kuenda because ndakatoita dzimwe hama dzakatomboti taurei dziti munoziva tinokuzivawo zvisaperera zvinji ende ndikokuku because nyaya dzake dzinotanga sezvo okwezva vanhu attention chisika anenge achingoda kuti vanhu vauye vamuunganire vomudzira tsitsi voita sei. These things zvese zvinonzi zvakaitika, it was just one misunderstanding yekuti iye semwana aifanira kungokumbira regerero semwana dena akangova mwana but haana kuda kuva mwana. Haana kuda kuva mwana, akada kukwikwidzana nevabereki. Isusu nesuwo mukukura kwedu taitiurwa isusu ende taitoitawo zvimwe zvinhu zvokuti unotoona kuti apa wakanganisa belt raibatwa zvechokwadi but ina handinangova kuti ndinganzi ndakabatirira because paipa ndakadaiso ndakazoroverwa chii. Iye akarwa kahwani, inini handitombozivi ndakarwa kangani but all those things it's past and it's water under the bridge and handina time yekuti ndinotombozvifunga kana ndinotomboita handina kana time iyoyo. Vabereki vese ndinovada vese zvakafanana, vese ndinovafonera, vese ndinotaura navo. Handina kana grudge rokuti ndinonzwa bundu pamwoyo pangu kuti ndotorara usiku hwese ndichifungwa saka mubereki wemangwana ndomuka ndichimuudza chii. Baba vake cheche anombaudza kuti uri mbwa yemunhu. Ketina uyu tine mamessages hama dzese even I'm sure vamwe vatori panapa macousins angu vanenge vane mamessages zvaanoita manje kusafunga kwake zvaanoita. Anoti kana achida kusendera mudhara message anotanga amusendera ozotora zimeseji reyari anenge ataipa riyere oifowadhira kumunhu wese mufamily. Ndozvaanoita. Saka munhu wese izvozvo anenge ainawo mamessages waya mudhara vachiudzurudzwa uri zimbwa yechiti you are evil. Zvese vele zvizingaiti zvokuti chero mubereki akanzi muroya haukwanisi kuenda kwayo vanotanga umudza such words. Chero mai vakanzi vakadai haukwanisi wese mwana because isusu mukukura kwese chero zvinzi hauna kuzviudza panyika. Deno baba ivavo anozodai kunge achidaika dai vasipo naide asipo arimo munhu aimbogara pasi chepse ombofunga kuti zvichokwadi zvandiri kuita izvi izvi zvinozopei kana kuvana. Zvakafanana nesuwo tetine vana vari kukura eventually vachatanga kupinda pamafacebook vatanga kuona kana mai guru ravo zvavari kuita pamafacebook. Alright, zvichapa picture yakaita sei kana kuvana vedu isusu tomboti vato right iye akatongovadzidzisa kuti hamuna hama yamai yamunofanira kutaura naye. Hama dzese dzekomai the hungry pigs. Muri kunzwa? Kwa isusu right ko vana vedu ava vari kukura chii chavari kudzidza because isusu tisingadi kuti vazive zvinhu zvisiri. Just one misunderstanding nyaya yakutoita kunge as yakakurisa. Alright, Sis Melly, pane imwe incident yandinoda kumbotaurawo. Handisi kuti inini ndiri right. Inini lero ndinotorawo nezvangu handisi. But when it comes to my family I try because chinhu chinonzi family chinhu chandinovhalue mulife. Nhasi ndikati dhipa napa nese vanhu vari pamafacebook hamunirigi inini ndinotofanirwa kuti family yangu ndoinotomiramira igonomimirira inini. Muri kunzwa? Saka chinonzi family chaicho chinhu chakakosha. Munhu wese ari panapa nefamily ende ane mhuri ane chinhu chinotonzi family chaicho. Saka iwe kana uri munhu nango zvinzi unoda kuzviraramira life yako usingavhaliwe chinhu inonzi family uchindo munotsvaga malove nemalife pamafacebook kwese kumatwitter kwese nyaya dzekuti dzakazara unozovei. Alright, after that kwese akabva kumashure kwese it's been 20 years so far achizviita kumashure kwese uko achizviita akawanei chaanoti alright ndakawana chaanoisawo apa on the table otaura kuti alright pane zvandakaisa kutanisha image kwamudhara kwese uko ndakazowana izvi kana kuti kutanisha image yevabereki vangu because inini mai vangu vedu nababa vedu vakatosiyana kudhara for their own reasons ndandisingosvikawo pakubvunza kuti zvii because I was young at that time. Nayewo she was young at that time. Chero vava vakuru kwatiri they were young. Zvokuti chero isusu kukura kwedu ndofunga chero neMoses Melly tomboti vabereki venyu vakasiyana hapana pamunomboenda munobvunza kuti chii chakatoneta pakati penyu muri chii because tiri
patinoperera poita pakuti vabereki vakuru ndo vanoziva kuti how best can they handle such issues handiti right kozoita nyaya Sis Melly imwe inondibata handiti tine brother yedu isusu wandinotevera ini anova anotevera Ketina Ketina akaudza mwana wake kuZimbabwe handiti aendesa mwana kuZimbabwe ndobva aenda mwana uyu anonzi ana kumisbehavha ndo manziro andakangoenda and those days taitotaurawo naKetina zvechokwadi tichitowirirana tichitotaura saka pakangoita jena ndakangomukoma kuseni ndikutoona mafotos ari kumwaya mufoni ndikutozowa mwauri kutaura kuti mafotos atamboerwa naKeti ndei mwana atoiswa paairport patori kuairport nemwana zvakutonzi Tanaka is coming to Zim hatizi saka ndakutobvunza manje nezim shuwa vana vanenge vazvarirwa ikoko vanozoadjusta here chikanzi your main reason why ndiri kumuendesa hatizi saka zvadaro mwana akaenda zvake kuZimbabwe asi kuZimbabwe vanzodzi yangu ndinoti chero vamwe vari panapa varipo paplatform panapa ndofunga hanzodzi yangu iyoyo ndingangoti mumba ndiyo inonzi ndiye Jesu because haani nevanhu ende haataurisi ende munhu anongo uya munhu iwawongoti handizi anotraya kuti chero chifaitaka anoda kuuya kuriyananisai oita sei naye Keti I'm sure kuti paakaendesa mwana akanyatsoona kuti kuku ndokunonyatsoita kuna angu ava unlike vamwe tese isusu vamwe techinzi totaurisa kana toita sei but kwanzodzi yangu ini ndiri pano chero mwari wangu noipupurira hauna kana chitema naye munhu hauna chero kutomutadzira chekucheura unototi mwarika ndiregererei because munhuwo kuti you wouldn't want to saka mwana aenda kwekweagara regai ndidaiso Sis Melly ndiite zokuti phone iri airtime futhi ndithenga ma minutes just give me 2 minutes all right sharp okay right tamirira ma minutes thank you Rutendo Marufu tamirira ma minutes guys ini nangu I'm not even busy batikana because I don't know ndingafara kuona vana va family iyi guys ichigadzirisana nekubatsira nekudi Ketina mumwe wedu anditi Ketina muning'ina kwedu takamutarisa Jina zvakare muning'ina wedu I don't know how best we can help them guys really I see it's not a laughing matter kana kuti a matter kuti I stand with Ningi or Ningi it's a matter kuti right now we need to try and help these sisters of ours right. Of course, yes, Gina will ask you some questions about Maningikire, my abuse and allegations, Akataura na Ketina and things like that. We are going to ask her because we want to know the truth. If she still remembers because it happened. Because really, I don't know. It's not a laughing matter, for sure. It's not a laughing matter. It's not. And as it is right now, guys, kukumbira oma diaries, etambomira kuti ningane era, etambomira kujaja. Andite, because chinangwa chedu achichekuda kungonzwa nyaya yavo tobva tamhanya kuti ningane era tojaja todii tikadaro takuita kunge vana vadiki. We are now acting as if we are tirima ECD. Anditi maona. Tinenge takuita kunge chitiri vana veku ECD. Anditi we are here to help them kuti tikwanise kubatsana navo. So tikamhanya kuti uyane era Ketina ne era muningina Jina ne era apancha turikugadzirisa guys apancha turikugadzirisa already we are judging hatina chatanzwa hatina nyaya yatanzwa tina chatanzwa so far ari kunaritana yake the same way yakanaretawo Ketina nyaya yake nesuro akauya akanaritana nyaya yake she's still narrating yo nyaya yake already tatotora masides tatomira pakati tatotora maside kuti aini nangu sorry ndinoto go with Ketina I go with Jina things like that. We are not helping. We are not helping. We are not. Instead, in the comment section, alright, how best can we help them? How best can we help them? Because I believe Ketina, we now have Ketina Pan. Ketina is now here. Ase ake ati has kuda kupinda pa live. Hanzima answers kana mchidama answers ezvanda taura zvese zvandakataura. You can go ku YouTube channel yake kune ma answers ariko ndokwa mchano wana ma answer ese ikoko. Ndo the way I respond nayo pano.
Hands vari kuda ma-answers. I'm not going to fight. I'm not going to do anything. You go to a YouTube channel. Muchannel hanzi kune video yakaitwa nesuro. You can get all the answers ikoko. Wow, Ketina sent a message. If which I send a message, Ketina, I think she's no longer there. Anzina Ketina, Sis Melly, I'm not listening to that again. Regain rare. And I've got business meetings this morning, plus. Let's wait for the Munwe show first. Timbomira kufona, Timbo Peds and Gina first, then Jazofona. So Atanzi this morning plus sorting radio 54 final touches before launch day redu away. Dingato penga Sis Melly nima fashions ekwa chiva asari delusional. I need to stay focused. Later talk I read to the first part only. I told them all to and the consequence of it did 3 months ago and they should do message ya send azokera unorara zvake. Right, Gaitins. Imagine after this show, Ketina just one mrume wakera. Anzi kutangachi. The only way it na John Walker, the only way to help them, I think kutanga nikuendesa Ketina kwa shiremba wefungwa first top wa results kuti is she normal and then tuzotangira ipapo. Sure, John Walker. Wadire kutisa pangoya kaoma iwe. John Walker. Johnny Walker wadire ikutisa panguva yakaoma ndinomudza imudze iwe mudze wega right hey exactly Noma K. This is for Noma K. Noma K, I applaud you. Thank you very much. And the problem with us Zimbabweans, we always use Facebook for drama and entertainment. That's why when serious matters like this arise, we fail to support and come with a proper support system. Thank you. This one I deserve to pin it. Really. You don't deserve to pin why. True. Facebook is now all about makuwa. Ninga kasodai. Maka waningi jusira ningiri kasodai ningia kasodai zviri kuitika mukufamba umu zvatasangana nazvo yaiti mbotaura zvakaitika uyaiti ndo zvangozara Facebook. It's all about makuwa. When a real problem comes, we fail now to tackle it the way it is because tajaira kudi kumanya kumakuwa tinokangana kuti serious issues anouya. That's where our problem is. Hello Gina. Hello, Sis Melly. Yeah, that's right. All right. Yeah. All right. Again, continue. Then you tell me, brother, yangu pakaendeswa pakaendeswa mwana kwari. Vakachengeta mwana zvakanaka nemukadzi. Handisi. Ketaitumira mari zvichokwadi achivatumirawo kuti vabatsirikane. Zvafana neni ndikaendesawo mwana wangu Samuel, obvious ndotofanira kunge ndichiendesa kamari ikoko obvious. Wesi kana nditori kana sekuno kana na diaspora kwavari. Obvious ndofanira kunge ndichitoita sei? Ndichitobatsira ende panotofanira kutoita kaka difference kakuti aiwa kumwana wemhene ari panapa handisi. Saka sezvinewo mwana uyu pakudzokera iye Kate akazwareja kuti hanzodzi yedu iyi nemukadzi wayo nevana vake vese vaperekedze chii mwana
kumudzosera kuNew Zealand then wozodzokawo. Saka pakuenda kwakuyawo asi zvinewo zvinhu zvakakasikawo zvikagadziriswawo munhu aifanirawo mavhiza kunoku ikazini yeduwo imwe cousin brother yedu but yakatozoshurwawo manje nenyaya yekuti zvava zvatinonokei akasenderawo mazimessages asingatoiti zvoti handikwanisa kunge nchizvitaura but munhu wese anozviziva kumba kwedu zvisinei yazvo iyi haina basa vabva vaenda vasimuka vaenda vasvike koko within 3 days takutanga kutoona mamessages akumwayaka kunoko kuri kunze sarapisa mwana wangu ye vanhu vaidai ndikati zvatotanga ndo matangira muziva hazvina kuvhundutsa vanhu vana vangu kuti zvatotanga let's hope vanhu vanodzokawo vari right handakafungidzira kuti pamwe ichaita nyaya diki but yakatozokura zvokutoti charoneswawo kunotata kushaya toita sei Sis Melly papa akaipa handini kunyeperai taifonerwa isusu kana vana maiguru vangu inyaya anowa futi maiguru vake vaitifonera zvekuti vachitaura kuti hatifaniri kutombozikanwa kuti kutaura nini hanzi vaigariswa mukarumu handiziva kuti karumu akakamira sei your own sister achidaro kwauri iwewe handiziva hangu papo inangu zvakandibata because brother yedu tinoiziva edu mwana wayo akangokura ake anongorwara sezvongoti kubva achirozvarwa mwana anongorwara munoziva saka health yake chaiva vanhu vese takatinomutyira tikati vedeka fidhera pamwe akatoendera ikoko kuti ainde kungonofira kuNew Zealand takatongaunamata kuti tikashatoita sei zofambiswa sei zvakatozoita worse anga akudzikwa pakati peusiku hanzi airara mupaki mwana wamai vako cheche in the middle of nowhere muNew Zealand maasingazivi kana munhu wani achidzingwa panze kunzi buda uyendi aenda achinorara panze mupaki mukadzi akaitifonera otisendera mamessages vedu handichazindoita sei handichazindoita sei mafoni aita akabva kubasa aiuya achiscroll hanzi wocheka kuti hapana here zvimwe zvatachitaura nawo saka vaita vachidhilita izvi ndakutongoti iye achizviziva kuti ndo zvaiitika vana vake vava anoti I have two kids ndo vaisara vachigadha brother yake nemukadzi wayo nevana hanzi vaisora vari mukarumu kwaingobudiwa chinzi vainda vanotsvaga chikafu kukichen nekutodzokera murumu zvokuti ndakashira kuti tina problem yake checha iri paki ini nhasi ndoda hangu kuti ndingotsaura aino kuti ndauya ndiri one but mudhara kana akwanisa kupinda achatsaurawo soon after inini ndamusendera namba dzenyu nokuti ati neno ndoda ndingotsaurawo pamwe vanhu vambondinzwa because ameno kwese kwaanoenda keti vaya vanozenge vachimuteererawo vachida kuzotsvaga namba dzamudhara vachida kunzowasaidira mudhara saka uye mudhara zvinoti vanhu vake vanongozouya but havazokwanisi kunge vachindifonera bheki tinyatsovatsanangurira kuti inini zvinoita mwana uyo hatitozvinzwisisiwo kuti problem yake chaichai ndechi saka ini ndangoti regai ndinonotaurawo zvandinoziva inini kana ndadropawo ko ini mopinda because inini keti chaichaicho chaanoda kana chandingazive kuti problem yake chaichai iri papi hanzodzi yake chaichai buda ndibudewo aidzinga mausiku kuti buda get out achina norara mupaki in the middle of nowhere hazivi munhu New Zealand hazivi anyone ndakasvika pakuti mwari kandibatsirei chero ndichinzi ndinonzi hanzi zvazofamba sei nazoita seka mwana wamai vangu adzoka akari mupenyu adzoka ari mupenyu kete akataura kuti zvitsvagire mega mari mudzokere kuZimbabwe mari dzada kutumira iko nzodzo muri kuZimbabwe ndo dzamuchashandisa kudzokera bheki why wakavatorerewo right just to make them suffer mwana wamai vako your own flesh and blood nangozvinzwa right vakakutanzira kana kuti right vaikudya mari yawaivatunidzira ende hapana one day ravakabhokuti kasira kutitumidzira mari but waisenda wega mari knowing kuti mwana wako ari ikoko chii chazonetsa kuti woti watora munhu nemukadzi wake nevana zvese vaikoko wakutanga unoabusa futi your own flesh and blood ane problem atori neproblem iye anzodzienda ndikutauroi hafa ndirisha kana basa hombe cheche ndakatombogara naye kunoku ndofunga for almost 2 months tichimurapisa akanzi haafaniri kuita mabasa anorema nadhokta hanzi anga akumutsva na3 am every day achinzi rume kinamba wevhaimba yese munhu anotoriwo neproblem nehealth problem iri serious yokutoti munhu wese kumbaka chero mutakurisa 20 lita yemvura cheche vatotomuzezera kubva chikura mwana akangokura akakadaro saka wazonza unzanza inotso kuna 3
achirapa live achitanga kuti hey taiabuswa hey mabrothers angu alright takangozodaro inini nevamwewo tatoona ino nokuti munoziva zvaanoita Keti akawirirana newe nhasi let's say ndikuwirirana naye nhasi Keti haadi kundiona kana kuti nchinzi ndawirirana nevamwe kana kuti ndiri kusaidzirana mudhara anoda kuti zvaanotaura ndo zvaanoda kuti munhu iwewe kana as long as uchiwirirana naye ita izvozvo wese kana akakutoita nyaya dzemari dzekuti ngochitowapiwa mari vakazouya vakutaura ava pavakadzoka kuNew Zealand zvakazoitika zvokuti isusu takazengeta kuti kotoita sei kuti vanhu vadzoke takutanga kuti habeta kuti vanokwanisa kutengesa zvakati votengesa tongotengesa zvitori nani kusava munhu usina chinhu vanhu vodzoka takutoita kagrupu kedu kafamily group kokuti tibatanze hanzodzi yangu tive wanzodzi yedu second born ari kuaustralia hazviona ni futi naketi hanzodzi yangu yatakazama kunge tichitaura naye akati inini as long as tiinvolva Keti handini kuzvinzwa ije ndakamuona vasati vaenda kuti usaramba vachisikasika nemunhu because munhu paanozvokusvipa anokusvipa zvimwe zvokuti unoshava kutoita sei and chokwadi akanosvipirwa kuNew Zealand haana kana nerumuromo Sis Melly mamaona mascreenshots andakusenderai asenda iye pacho zvake iye wanzodzedi pandamunzoti indakwenda kulife but mamaona ndizi vanhu vekuti vakarwadziwa munhu anorwadzisa munhu wese hapana kana munhu wani wandinoti wani anoti haasana murwadziswa naKeti right ndiri kuda kutaura yemwe brother yedu futi yadabva kutaura ari kuaustralia yeye kuti vasvike pakusanda vatowirirani but ndozonetsekana manje kuti anozouya pano pafacebook achiridza mhere achiti he taiabhusa mabrothers angu abhusa Sydney ainzwai Sydney waari kuchemera here vanotaudzana Sydney waari kuchemera nhasi vanotaudzana here that's my question chii chakaitika vakatomboeni makore vasingataudzani nokuti Keti chaichaiye hagoni kumentena kana pisi chemufamily hagoni right zvozvanozoitikawo kuti takunzoti Keti akunamata tikatofara kuti at least kana akunamata zviri nani kana Keti onamata video because atanzwa paakatanga zvemaministries ake achita sei but zvakazopfuuridza Sis Melly handidi kunyeperai kunamata kwake I question myself kuti ndimwari rudzii I fail to understand her inini zvangu ndirisei nangu I fail to understand her ndichizvimiririra vamwe avanototaurawo kuti havazvinzwisisi kuti ndimwari rudzii because chero mai chaicho vakanzi vari kurwara nhasi vakada ndotiri pamubhedha vari kunzi vari kudai tikakwanisa namufonera mumhai yokuti pari kushota mari yakati mai varwara kunoku zvitori agent Keti anokutaura kuti chimbomirai mwari haana chaandiudza vokunzwa angave mwari rudzi alright anyway hazvineinenizvo because ndo zvake ramwari watari inini ishu iri papa ndeyekuti zvakafanira nekuti paakaenda kuaustralia I think it was last year when they reconciled vakaenda kuaustralia ikoko nevana vake ndobva vaenda uko vachisvika aiwa zvazvifadza kaniso kuti toda mafotos chichisenderwawo zvechokwadi vaka vanhu vachifara vachiita sei nhasi mangwana havasera zvakanaka kuswera mangwana chaya Sis Melly tautoudzwa kunzi masatanist vanhu vavava ive zvazoita so they're so antichrist what akatosiya akonzeresa zvimwe zvokuti nanhasi handina neremuromo havataudzani nanhasi Sis Melly nanhasi it's been years handisini ndega ndisingataudzani naKeti akasiya akonzerese kuno kwemuroora manju ndokunyanzodzi yake futi yanga ane makore asingaonani naye apa anenge achifamba achiprichira vanhu yetiwo pachizvako bring kuindisa anoreconcila vamwe kuti auye azvimirire mufamily yedu she can't do that chaanoda ega vanhu vachirwa vachinetsana ndopanonyatsokunzwa ropa rake kuti tiri kumhanya ipapo sorry ndakusanganisa nyaya mumba medu takazvarwa tiri 5 vasikana vakomana 2 vakomana vese vahombe zvokwandiri one ndiye wandikutaura kuti anga akaenda kuNew Zealand kwaari nemukadzi wake musi wavaiti vari kukwira ndege alright ndovambotaura kuti mari yendege yakazoarenjwa sei tiri mubishi rokuti tinge tichitengesa tichiita sei kuti baranidze mari yendege vanhu 4 kava vanga vakaendeswa saka matiketi 4 evanhu varofanira kudzoka handizi right takangozoona vasenda message ivo vana maiguru vakataura kuti amene
nhasi angoti hanzi my flights be coming day after tomorrow. Saka tiri kumbirawo kuti please just stay calm. Hatisi kuziva pamwe tinogona kuuya togona kusauya. Vachitya voice ravo chinyatsonzoti maiguru vari kutya hameno chii chiri kuitika. Hatisi kuziva but just pray kuti ano kuti tisvike kuairport. Tikangoona utakwira ndege ndo patichafema. Murikuzwa? This whole thing inango and that same night iyoyo abva kufona maiguru mafotos arimo vakamarwa waita mbei munoona mascratches ekita aya kuti tutika kumara kudai so unosara uine mazimax akakura kudai so ndo mamax anga aina maiguru ndikavabvunza kuti ko chii chaitika mamaona kupi mamarwa nei chii sikanzi ndiketi kuti vadii hanzi niyeunga ndangoti hanzi vakangoya vari zvihasha vachibhenga madhoo vachiita sei ndo life yavo hakuya ndoziva iyoyo kuti madhoo aya anotanga achadambuka chero madziro mumba munetange maakuita earthquake kana atanga asvikirwa geti yeuyu hanzi ndangovatsiura chero kuti musarove chi tanaka ndiye mwana waketi hanzi zvikanzi kunditsiurire chii ndokutanga kumarwa murwara akauya kuzimbabwe akamarwa inini hangu chiitiko chakadaro ndakatadza kuchinzwisisa up to today because akatomarwa zvo zvokutobuda ropa ndikati what is this chii nanhasi ndiri kuzvikwestiona inini kuti chii chezu chakanyatsoitika papa but something is wrong and pane zvimwe zviitiko zvaanoziva iye keti isusu zvatisingazivi because munhu anongoda kudestroya azoya hake pamhene panenge paine vanhu like this vanenge vachimusympathiza vachiita sei vachiisa malove nemalikes ando panobvanzwa manyukunyuku alright tasiyana nefacebook tasiya facebook tasiya social media tasiya zvese pasite. Come to reality. Who is Ketina? Vanomuziva chaivo chaivo. Who is Ketina? Vanomuziva chaivo Ketina tisiri pafacebook because facebook inonyeva Ketina ndiani anonzi Ketina. Hapana munhu anondiudza kuti anoziva chinhu munhu anonzi Ketina anokwanisa kunge achinditaurira kuti Ketina haana mbovheraitiwa nechinhu kana ndingati kuhama dzese kuhama chaidzedze ndiri kubata hama mafriends ese anogona kufara nawo pamwe vachifara vari kwekuko but reality chaichaivo hama yese hapana isingazivi kana kuti chinhu chinonzi Keti chakamira sei. Keti ari dangerous and Keti munhu wekuti akakuudza chinhu soka she's very violent when it comes to Keti chaichaivo. Ini ndinomuziva kana ini ndiri nyaya anotaura yekuti ndakazotanga kutambura ndakazotanga kudai inini chaichaivo kwarare kwaanotaura ndakamboenda kwarare ndamushanyira ini ndichinomuchengetera mwana wake mudiki firstborn kachiri kacheche chaichaivo aitinda ndichingopedza kunyora form 4 ndava ndaenda kuharare ndakambokandirwa zvinhu panze naketini kukandirwa chaiko chaiko get out nenyaya yechinhu chidiki diki kana kuti handichakambozivi chachiri chii but yanga iri nyaya yemwana inini handizivi hangu handizivi zvangu iri auketika I don't know vanoda zvavo kuramba vachiteerera nyaya dzake idzo dzekuita sei inini hangu I don't really know zvavakanenge ndakadzingwa murodhi momuya mama paakandidzinga pachina ipako ndogoti ndakutotanga kunyora mabhuku ndichochiketi akandiabusa but ndozoti it was just a phase yakatodarika kwandiri and there is no way I'm ever going back there. There is no way chero zvikanzi naketi ungada kuteerera nyaya dzake akutaura nyaya dzekudhara and kanyaya kakatanga kari kadiki mind you kari kadiki ndiki kudaro kakazoita kachikura iye ndiye akazoita kuti nyaya isvike pakukura nokuti iye ndiye akangoda kuva mwana kuvabereki vake denanhasi I'm sure achimirira ndomboti paakauya kuzimbabwe payapaya akauya akauyetanga kuwirirana namudhara ava kutoitirana mavideo calls vachiita sei kusvika ati inini ndakuda kuya kuzokuonai ndochoka ndakabva wadzokedzana back to the this girl yaya taiziva iyai handiti vakutoponerana vakutoitana sei I have a question. Alright, paanoti akareconcile nababa vake chii chakazotangidzisa futi kuti anga achimberereka like this vatombofara vatombowirirana vatomboita sei vatoviga vatosiyana nezvokuti zvakaitika it was just a misunderstanding
attend kwake within 2 months takutoona isazi message rake rekutaura kuti uri zvidhara risingagoni kuvhara zipu zimbwa remunhu yatikutaura izvi kana ari saketi ndo language yake kana achitaura kana achisenda mamessages kumubereki wake mai vangu havana kana remuromo vanova mai vake futi havana kana remuromo keti vanotomuzeza kana ari saketi anozouya pano pasocial media achida kuti mai vangu ichichi ndodamboti nosikana ndati zvachinati iye ari apo ini ndiri panapa tichibvunza naye opindurawo when was the last time she spoke to her mother ndirini vaanozouya achida kutaura kuti ndiri kuda kuti ndimiririre vamwe vadzikadzi ko iwewe mai vako vanouya uchizhambira mafacebook kuti mai vangu vairohwa nababa mai vacho naivo vari kumirira kudai unombotaurawo navo here paunosimudza foni uchitaura namai vavo vaunenge vari kuzhambira pafoni apa unotaura navo zvakanaka kana kuti unovasiya vaine imwe stress yekuti vakataura inini vakati inini pasi pano ndichaurawa nestress dzandopiwa naketi nothing else because haagoni kutaura nemunhu kungochera kuti mai whether ndivana sekuru whether ndivanani makazinzi achona atori pano vese vanotomuzeza hapana kana munhu vanongokwanisa kumufesa vese vanga vachitozondibvunza vamwe vachondibvunza kuinbox vacho nayo chizivindi zvavaita nhasi wanyayodi wadyei keti chaichai inini keti ndisisi vangu takatokura tese ende yekuti anenge achida kuvhundutsira vanhu ndo life yake manje kana yekuda kuti vanhu vazotonga munzvira tsitsi vazoita sei but behind closed doors hapana kumira mushe Sis Melly behind closed doors hapana kumira mushe naketi uyu ari right ari pasocial media ndosaka chaimbomusiya ini ndakamubloga kwese haanyepi handisi ndega vanhu vakatobuda pafacebook because vainyara nezvavaiona izvo zvanenge achiita malive akachitaura mazita evanhu achiita sei vanhu ivavo haatauri navo futi hanzvadzi dzake dzacho dzanenge achinanika pamafacebook haatauri navo okay Gina, do you know Audrey? Yes, Audrey ndinomuziva. Ndiani wako? Ndiye wacho iwana ndichitaura kuti uyu ndiyega anotaura naketi. Okay. Isusu patiri vamwe chese hatauri futi nesu. Audrey naketi vari tu ndo vega vanotaudzana. Ndakunzai ndikati anongoita zvake ega. Audrey. Isusu patiri panapa haana kana wani wanotaura naye kubva kumbato handizivi saka naketi timwani vanotaura vari vamwe haatauri navo kuti zvinhu zvari kupi I don't know. Chakati nditomushandisa nhamba dzipi handodzizivi because angaina dzakachinja akabuda magroups ese akasiya shaudha vanhu akabuda aini. Audrey futi. Behavior anongoriwo nayo iyoyo hatizivi ndiwo yaangofananawo neyaketi but ndikatoti Audrey pamwe iri nayo because kana naye zvinobva zvaperera pamafoni. Audrey asati akagoenda pamasocial media umwe achinonanika vanhu vanachase kana atozvitangawo maybe ngazvitanga handisi kuziva because handimuteereriwo but when it comes to Ketina indikutaura nyaya yaKetina Audrey naKetina vari close ende vanotobhekana zvimwe zvokutoti pakatoipa chero paitika maskandal enzenzeni aine ikoko Audrey ndiye anga achitoziva zvese zvaitika ikoko achiupdatana naKeti saka I can't really comment much about Audrey but just know kuti ndiye waanokwanisa kutaura naye mumba haana Audrey zvichikumubvunza when was the last time yawataura namai anobvunza kuti kana 4 years ago haatauri namai when was the last time yawataura nababa musana kavaudza ndakavaudza kuti hamuti makadya pfuma yangu because you are not my father ndiye wojuri okay saka ndoda kuona kuti vanhu vava vari true vanhu one saka kana ine zvaakomenta hake hazvindibati kana kuti sei because ndomuziva. All right. Gina, let me ask you a few questions. Nanchimbokupa time yekuti udurure zviri pamwoyo pako timbonzwawo just the same way atakapawo Keti time nezuro kuti adurirewo zviri pamwoyo pake tikazomubvunza ma-questions paapaya. So I was just also trying to listen kuti timbonzwa then we'll ask questions. Ketina mentioned something about abuse nesuro. Akati Ketina was abused ari mwana mudiki and you also were abused muri vana vadiki. Do you still remember those incidents? Inini Sis Melly ndichizvimiririra uye ndichimirira nevamwe vana vese handiti chinhu chinonzi abuse inangwa handina kuchiona handiziva kuti iye level reabuse raari kutaura ndechivi nderipi but mini
my own definition and azvisikuklika nezvekutaura kana kuti ndichichi because inini abuse chachera handingaoni kuti inini kana kuti ndanzi nemubereki inini panokamba ndinoda vana vangu by 6 o'clock uri mwana wamusikana kana kuti ndosvika kana una 7 o'clock ndopatirwa belts wanga uri kupi ndingaiti abuse. That's not abuse to me. Okay, sexually abuse. I'm talking about, okay, now we having, okay, listen, hold on, we are having Ketina calling now. Let's hear Ketina. Ketina, hello. Hey, what's up? Good, what do you say? Oh man, I need to rest. You know what? Just hold on, let me just turn this off. Nearly 24 hours is now kunya sorara, but yeah, that's fine. What's up? Tiripo isukuri say Tiripa live kaisusu. Okay, all right. Okay, so I just came because I just listened to the first part, and I know people are probably surprised. Why am I so calm? So I listened to the first part, and I thought, whoa, where is this going? So all I can say is, are people listening? Yes. Right. All I can say right now is this. Just give me a second, please. Okay. The only truth that she has said so far from what I listened to is that I told my family to F off. If you know the F off word, it's a word that I started using a few months ago because I had had enough of nonsense and bullshit in my life. So F off everybody. F off. That's the only truth. So having said that, you know, we're starting my limits. And I got to limits. And for the first 38 years, I did block people on my. And the other thing, mention about my daughter, as well, because you know, if for your own information, this is something I think I made public for those who follow me behind it. So it's all to the F as well. No. Ketina, you are breaking. Ketina, urku breaker. Ketina, urku breaker. Atisugunza urku breaker. Okay. Urku breaker. So how's this now? No, irku breaker foot. Chaga pane network is strong. Okay, can I? I know my network is very strong, so yeah. I Now call it's better. From my phone? It's better now. It's okay now. Can I call it directly from my phone? No, it's no? Yes, you can. I mean, my network. Yeah, phone direct. Okay. Yeah. Okay. Right. So at least your sister, I hope, because now you get to ask questions. I'm going to sister. Yeah, ndishiri nayo but ndichazokumbira time because mudhara vati vari kuda kupinda vataurewo vanoda kunge vachinzwa iye kana chida kutaura navowo zvaari kuda kuita izvi zoitika because I'm sure kuti munhu wese ari panapa but vekumba zvavo since ndataura kuti vanhu vakatobuda pamafacebook because of her. All right, she's calling now. Cousins ari panapa vese vokonamba mukuru vari panapa mother side vari panapa vese I'm sure vari mumakomenti mumwanta I don't know but zvandikungotaura ndizvo zvokuti Ketina pafacebook ari right pamalive ari right behind closed doors the real Ketina vanhu vanoziva vanogona Mira. Hello, how's this now? Yeah, now it's okay now. It's okay. Okay. Yes. Right, so I don't know what's going on because my network is full buzz in Wi-Fi but okay, anyway, I'll just talk from here if that's okay. Okay. So right. Gina has got some questions that she would like to ask you as a sister. Please, let's try and maintain peace and let us start. Right. Okay, I just want to say something, Sis Melly, before I get asked any questions. So here's the thing, Sis Melly. You know, I just listened to the first part. It's actually 2:59. It's 3 a.m. here in New Zealand right now, and I haven't actually slept. And I'm one of those who understand the people and I don't like to religiously follow things and end up with losing my mind because of lack of sleep. So what I did in advance is I have a YouTube video and I can record about my upbringing, and if
people, including Gina and all these other people who are going to call in, can just listen to that and hear what I say, because I stand by that. Having said that, people just have to understand that, these fights, this is not my fight. That's one thing I can say. And the only truth that Gina has said so far from what I listen, I'm going to tell her the first few minutes, because I don't tolerate nonsense. I stick with my story. I am a runner. What is wrong with people? But our fight is not against people. I'm not against these people. I'm not against my family. Beautiful. We are fighting against the rulers and authorities and powers of this world. Darkness. We are fighting against the spiritual powers of evil in the heavenly world. This is Ephesians 6:12. This is the word of my God. Okay, all right. Katie, your sister, she's asking for 2 minutes just kutataure. Taura ko Gina. Can I say something? Because I'm going to hang up and I'm going to go. I didn't come here for fight. I just came to say I stick with my story, and that's what it is. So, Gina, I bless you. So good to hear you. Now, the last time you told me, you told me a lot of that, but I love you, and I am not answering any questions. Go to my YouTube video, darling, and listen to that, and pass it on to the rest of the family. I am not answering any questions. And I'm going to hang up right now. I am not answering any questions. The questions have been asked, I stick with it, and I bless you guys. And by the way, Audrey, Ruta and I spoke to her yesterday. I talk to her nearly every day. Audrey is probably You only speak to Audrey. You guys are just the same. The problem you take care of your family, Gina. You take care of your family. Even on our father's side, Katina adonaki. Anyway, she's just being a coward, but YouTube channels. I don't have data to waste, but she needs to grow up. Another kuzukura zaita say we have nothing to do with it. But since many bunza, that was one of the right, it's our Zategana, so as a bait and a banana, and it's all on what do you? She's just like Katina, not to wherever Chipana or teacher to Chipana Ketna, because Mano actors was a managers of Fanan. When I might have let me just keep quiet because I say I would regard any name. But when it comes to Katie, and this you are one West, what a problem now. What a problem, one West, was a party, I'm to see a country, such a Victoria than anyone you did say. And I was in the chickens in Dara, that's a drama screenshots. No, I'm sending out to the tower. He's very old, 64, 65. I don't know to see. I could tell me and he's not even fighting him. Each other is such a church. One misunderstanding. Teaching Hura. Do I attend into all this? Do I attend a Katie can create even Kanyaka Dikana Kukura? Vasunga Muzi, even yet against the moral we are, because I'm with the tower party. 90% alive together. But regarding Arab, because it's none of my business. Katie, I'm not trying to dig. In a town, so we don't know what when I have a problem, I don't see where I know to cheat. This is I don't want to around my this. But they won't be. You don't want the evidence. Then I'm at while I bring the evidence is all town. Even deny evidence. I have nothing to hide. Can I tell you, Nanika, can I cheat?
kuchengeta vedu we hapana munhu asina zvinhu izvozvo nokuti iye haafungi akasendera munhu zvinhu izvi anobva afuwadhira mese kuti azive kuti anoitana nemunhu saka tese techingori nawo mainformation acho zvese zvanamudhara izvi zvese anenge tingori nazvo kubva rini izvo zvacho nyaya dzaketi hadziperi izvo zvandiziva kana kuti ibhuku here randa kunyora kana kuti chefeba ndinongoti richatengwa but ngaangozamake kuti asiyani nesu isusu hatidi kuramba tichipinzwa munyaya dzake inini zvinhu zvakaitika kwandiri ndine 10 years kana kuti ndakambabatirwa belt that's nothing kwandiri hangu inini because inini vangu vana ezitis right now ndongovarovawo but handinaiti abuse saka nyaya yesexual abuse anotaura kuti she experienced sexual abuse munoziva here kuti izvezvi on my mother's side vese vakuna vachindibvunza kuti uncle max ndiye anoona wa side ndakuda kuti ndichitaura kana achino ndinaniki on my mother's side vese izvezvi vakubvunza kuti uncle max ndiani ina ndivazivi ini uncle max vanotaura ndivazivi vese on our mother's side vakutokundibvunza unomuziva here munhu anonzi uncle max waari kutaura handimuinini uncle max kana ivo vacho navakona mama vamuzivi saka ndisekuru vake vekona mai vapi vatisingazivi isusu ende yacho naisexual abuse yakungomuka yangobuda izvezvi akura ane 38 years kana ndizive kuti maybe akatanga yakutaura kudhara inandizivi because I have not been following her mama stories ake but indatotanga kuinzwa nezuro chero hama dzekomai dzacho dziri kutondibvunza kune angu mati ndiani isati muzivi saka vanhu kuti angu ivavo vanongozikana mai chete vakona mai havamuziri alright it's okay ini handiyipindiri because I think yesterday it was my first time to ever hear kuti Ketina was totally abused ndisingazvizivi yangu ndopika kana namai vangu vapenyu kudai ndandisingazvizivi kana zvakaitikawo muupenyu hwake zvakaitika but isusu hatizvizivi ende abati vacho hapana munhu anovaziva ndozvai zviri kundinetsa kuti angomati vapi saka you saying kuti Ketina never brought this to you guys kuti guys are being abused naangu hapana kana even vakuru inini ndiwechi5 nditori mudiki pane vamwe vese but kuna vamwe vese avo 4 vese avo vahombawo 3 vese vahomba hapana munhu atombozviziva zvese vatoshamisika kuti ko ndoipi ndara tichienda mubvunzo inu saka ndanditombozvizivi ndiani angomati mangu vachanodzikana nai chete ini ndotsenda chikati vaya manyura kukata foni ndaidangomubvunza kundibvunza kuti angu vaikutaura vanhu ndevapi because maangu vedu isusu tomaziva ese ndevapi angu vaanotaura vacho navekona mai vakutondibvunza wengu nekune vamwe angu here vamunoziva isusu vatisingazivi saka nyaya dzaketinaka inini hangu ndakamirira hangu vanhu vekwachivasa nevekusaidi zvamaya muchisaura hangu seinimo because vanhu vanzi takaoda novhura maprofile evanhu ndingangoti hei idambudziko chairo but ndofunga ndo last day handifi ndakanzvika kana kuti nchinzi kana kuti zvadai izvo so kuna Sis Melly ndiyari palife ndoregedza nguvhura ndokuti ndiite peace because tinomuziva ndo zvaari nyaya yake mukada vachona vanogona kuti it might be true mukada kuisanganisa cheku cheko this girl says she was a daddy's girl and no I'm a witness to that because she was a daddy's girl ndakuudzaina kuti vainziti mai vangu all of a sudden that man ozofara futi achifambiswa mberi yeabuse iwongori daddy's girl ine abuse yachona ndiyega iwona mbongo ega ari one ndiye aiona abuse inonzi abuse ndiyega aiona kana kunganzanzi vaendeswa kumusha waraiti pavaendeswa kumusha pachona pamwe sazvazvaro handisikuziva pavaendeswa kumusha kwacho chinzonogara vangani vabereki zvosuwa kuti murume pamwe ari mutaundi mai navo kana kuti yorit generation yatiri yokuti kudhara baba ndo vainzi vanogara mutaundi mai nevana vaigara kumusha tinoita abuse iwe nyaya dzake chaichaidzo kana ndosaka ndataura ngati nyaya yaketinaka inotoda munhu chaichaiwo kuti anosanga agara pasi ofungisisa kuti asi musikana asitama nepfungwa dzedere because inotanga iri diki diki nyaya yaketi diki kudai so mamona unoinzwa zvokutonzi hatakatozoitana zvemapisoda naketi keti yeyu inini ndinomuziva handisi ndega ndinomuziva kana hama dzedu dziri pano dzinomuziva kuti when it comes to Ketina is a man murume kana paitika hondo keti anogona kumira mese muri kana 10,000 anokuparadzai mese makadaro itiuyawe keti hamuna ndudzi nini kuti mufamily yese izvesove kwamai
vanomuzeza muchiona zvakadai so because vanoziva kuti vanogona kumuka vakananikwa kana kuti vakutotanga kutoripotiwa kana kuti nyaya takutofrema takutobuda kana mumapepa saka vanhu vanongozudza kuti isusu we don't want to get involved. Chero kune vamwe magroups vanhu vangoti hatitiri kwedu palive but we won't comment because we don't want to get involved. Keti tinomuziva vanhu vanomuzeza. Ungave munhu here kana uchizezwa nevanhu pandichadropa call here I just hope kuti Mudhara achakwanisa kupindawo through otaurawo zvaanokwanisa kutaurawo muchimubvunzawo kana muine maquestionswo ari mumaketina munhu wokuti she wasn't supposed to be a coward. Ini ndafonawo because ndachitarisira kuti iyewo kana pamwe handisi kuziva maybe she was aigona kuzorizinawo kuti alright maybe izvi zvandikuita neizvazvisi anyway but I told decided better ndite coward nokutaura zvandotaura ndobva ndahang up but whatever it is wherever she is I know kuti ari kundinzwa hapana kana statement randanyepa ketina kana ndandanyepa chidzoka back ufone utaurire vanhu kuti Jina ari kunyepa kana ari kutaura chokwadi ngaandinanike aunze zvese zvaanotaura kuti ini ndinonzi ndakaita kana ndakadai because the evidence iripo. Inini handingauyi pano kana kuti ndinzi kana ndoda kudzikisira for the while mwana wamai vangu but izvo ari kuita izvi ndozvinhu zvandisvitsawo pano kuti I have to stand at least I need to say to voice out because vanhu vari kutya vari kuzeza vari kunyararira iwewe inini unozviziva kuti tinotaura ini tinosvitsana pamapena nguva dzese hamsewene vhele tinongotaura uswa pamapena tosvika pakublokana you know it but izvi zvanyanya usanamike vanhu vese vari panapa vane maproblems avo chero ukafinge takaroorwa chako chaiko kune maproblems akuwo hatifambi tingofungura hapongo ndichinzirofungirwa tiwane malove nemalights kana kuti tiende pamafacebook kana iwo mafamilies yochaiwo vese vanhu vane zvinhu zvavo zvimwe zvinototyisa ukaenda makuru kugrupu ratinzareria unowanzo zvinhu zvinotyisa zvinoitika mumafamilies. Jina, how old are you? Jina, how old are you? 32. So, turning 33. Okay, I understand dear Uncle Matt kuti you did ask your family was asking one another kuti nene anonzi Uncle Matt ndiani. Okay, fine. Uchikura pakati pako na Ketina pane vangani? Pane one, all right. So hapana difference yakanyanya. Right. Pamaikura imimi maiona here Mudhara achirova amai mberi kwenyu imimi. Kana kuti mairariswa nenzara here pachitika zvimwe zvokuti mamusingadyi muchididi Inini hangu handidi kunyepa handina wadhera ndamboti kana ndidzi ndakazoenda mumachira ndakarara kana ndisina kudya kana ndisina kuita sei mafights ndoda kumbotaura mafights vabereki handiti vabereki vedu vaiti kana vachinetsana vaipinda mubedroom waingonzwawo kuti vanhu vari kupopotedzana and waingozoona wega kuti painge pane tension munongoziva even right now vese vari mumamarriages you are doing that zvokuti unongochitry wasamai kuti uavoid kuti vana vasaone asi kuti nditaura kuti hanzi baba vakazotora kana belt vachirova mai pamberi pedu inini hangu handina kuchandakaona unless kana vaizosara vorohwa paina Keti naMudhara naMoms vakadaro inini hangu I don't know and ndoda hangu kuti ndingotaura imwe nyaya kuti vabereki kusiyana kwavakaita papasina kana issue yekunzi abuse yaanotaura iyi vakatongonetsaniranawo nyaya dzavo dzatisingakwanisi isusu vana kuti tipindire dzatisingafita and these things zvakaitika so many years ago I think it was 1999 vakasiyana vabereki 99 zvokuti chero mai checho vakanzwa kunzi nyaya idzi chiri kutaurikaka vanotorwara kana kutofa cheko nemastress kunzwa kuti Keti achiri kungozviparidza iye akanyanyarwadziwa zvokudiko yeketi zvakanyanyarwadza chese zvokuti kana nditi zvii ine hangu ndozvitsvaga ndozvishaya up to today handina answer handikwanisi hangu ndine answer kuti chii chakanyanyarwadza cheko chokuti iye ndiye anoramba achirwisa right kotongoti mai ndo vairohwa kuwai mai vachona vasiriwo kuenda kumasocial media vachinotaura ndairohwa anyway kana izodai anyway ipapo hangu nongoti vanhu dai vavhura maziso vovhura nenzeve because inini handifambe ende handikwanisi ndifambe ndichimubloka kwese kwaanoita ngaaita zvese zvaanoita but at least ndaona time yekuti nditaurawo vanhu vazive zvimwe zvinoitika zvaasingafakataura iye pamhene kuti ndinoita izvi neizvi neizvi haafakazvitaura
Have you ever told iwewe sisi wako kuti wakaromba ane chikwambo and things like that? No, I've never done that. Ndinotaura chinhu one. The last time yakasendera mudhara message achimutaurira kuti achimutuka nezvemubhurugwa izvandotaura akamutaura kuti uri zimbwa zimessage racho haritoichero ndikariverenga pane pavanhu vese vanoshaya kuti chii ndiketi here kana kuti mumwe munhu akanyora ndikoko pandakamuudza ndikati keti either you are into drugs kana kuti you joined satanism because izvozvo chero akati ngaunzi inini zvese zvandakataura naye ndinazvo Sis Melly haisi kana secret ndinazvo ndakamuudza pamhena ndangomutaura nezvekuromba ndomutaura takaromba ndinonzi anei chaanotanza akanyeromba anei iye anongodhraivha yena nondinongodhraivhawo saka chii chinoshamisa chii chatingachinganyoshamisa chekuti nditi akaromba anenge akarombei munhu wese anongozviitira mufamily medu atoripo neanotori nemari mukomana uyo atori nemari kudarika tese saka hazvisi zvinhu zvokuti ndingatomboti akaromba keti ndakamuudza ini first pawhatsapp chepchero ndikamuudza ndati either you are into drugs kana kuti you joined satanism because your behavior haisi kueda up. Yeah, because I saw on the screenshots the one forward here, some of your family pane mafamily members akusendera mamessage asharo newachiti uyu anotoshuta madrugs chaiwo ngavamubatsire kuti apinde murehab because she's not normal. Pane ndikira wansendera pati pane message yavamu handisi tongoshitaura nani yauya kunoku iri pamastreet panzi pachi pama screenshots ipo paya. So now I'm a little bit confused. Anchaziye kuti what's going on and something is wrong and something doesn't add up. Abva ipo vanhu kunonoparinzira kutanga kuita deliverance kuvanhu. Apedza ipo vanhu vachikuudzai mufa kuti muri musatanya komese. Mokunzwa. Apedza ipo vachakuudziridza kana kuti baba vake vakamuzvara chesvi kana mai vake vakamuzvara novaudza kana kuti muri muroi. Saka all those things inini ndinoti hapana musatanism here pakadaro. Zvokuti iye pachezvake kana kumara kwaakaita uroora iropa nayo rakadeuka ndopachina panabva damuudzisa ipapo. Make sure kuti waona kana kambichana. Either you are into drugs kana kuti you are into satanism. Between the two elena angu handipo pakuti ndinzinda ndazozvichenesa kana kuti ndiri kuda kuzama kudii kana kuti kuita sei. Ndotaura zvandakamuudza. Saka iwe wakanyora form 4 hereyo? Mese kumba kwenyu vakanyora maform 4? Munhu wese kumba akasvika form 4 hapana munhu asina kusvika. Vamwe vakatodarikira vamwe vakatoita zvovaita vamwe ndandikufanira ndikutokutaurirai but kuti ini ndindega ndakwanisa ngoya yakanaka chete. Okay, ndabvunzira pakuti kunyora kwenyu kuform 4 kwaitori kuri normal zvokutoti baba ndivatoti wapedza iyo form 3 wapasa go to form 4 kana kuti mainda to form 4 waitoti ukatofoira utonzi kuda kudii wobvokorodza here kana kutoita sei ndo life yanga iripo. Okay. Ndoda atilako ndakutaura hangu chinhu wani isusu baba vedu when it comes kuti hanzi kuendesa vana chikoro havana mbovhera vakazivisa kuti vana vanoenda kuchikoro havana mbovhera vakazivisa nekuwanda kwatakaita ndogona kuti 7 but hatisi 7 takawanda because baba vangu takazokura vachinera makazi vana vehanzvadzi dzavo dzakashayika saka takangokura takawanda tese taingoendeswa kuchikoro takangokura takawanda but tese tichiendeswa kuchikoro saka iye kana izvo yake paplatform achitaura kuti hei taimbodyiso sadza nekebheji kana isati yasvika mubereka kati nhasi pane kebheji what's wrong with that. Iye ndosaka ndakunzai ngati anotora nyaya diki mukunzwa ozoriita kuti riite zinyaya hombe rekuti munhu wese anonyatoti zibaba iri he's such an abuser haaite saka baba vanga vasingaiti naive ndokurimubvunza neno nani maona machati angu namudhara neno kuva kuti inini handisi mugood kana kuti handiwirani nawo ndaizosvika pakutaura nawo in that way. I think most of the questions ziri kubvunzwa panapa since mudhara ari ready to come iwewe thank you very much Gina kuti wauya ukamirira yourself and you stood up for your family but I think some of the questions now mudhara is the one who's able kuti answer mibvunzo iyi achititsanangurira ndofunga because right now I feel like vamwe vanenge vakufila like you are taking even though inini hangu
ndatora side running kana tora side running ndinenge ndiri pakati but kune vamwe vanhu ovhazinga kutoti jina ri kucoveredzera upsteric covering up for the family and things like that mafungiro avo handiti kavarambidzo then vamwe voti jina is saying the truth panonetsa handizvozvo panotonetsa exactly vamwe votiwo jina iattention anzani keti iattention takamuona kudhara kuti ndo zvaanotoita anoda kusvibisa inongori mangange 50-50 I think right now kana mudhara manje vanofona vane whatsapp here vane WhatsApp. Ehe, kana vakwanisa kufona pa WhatsApp number wavapa voseva nditika vachindifonera back vaudza kuti ngavafone maybe sababa taure now maybe we can reach out ivo kuna baba if there is something that we can do. Indangu chichinangwa changa this is a very serious issue. This is a very very serious issue because we are talking about family and asima jokes. Haisi nyaya yekubetrewa neshamwari kana kuti next door kana kuti nechi pane nyaya pane ma sensitive issues pane nyaya dze sexual abuse dziripo pane family yenyu the whole family kuti ingo break just like that vakomana ka tipangoita gap bridge rakadai soka and then iwe utaura kuti uyu andidi kumuona uyu otoenda kamblock andidi kumuona at the end of the day ukanzi nhasi wo Ketina alpha moyo wako urwadze unorwadza aiwa moyo urwadza unotorwadza that's why maiona ndakudza ndikatai block kana even mbonzi ari kurwara yeketi ndifuna ndakatomsendera message haana kupindura zvake akangovereka kanyarara nditi it shows kuti nditorewo consent naye but iye hake semunhu hake wandikuzama kuti ndikuudzei kuti munhu iyoyo kuti haashikiriki rinoita ngesvikiro like hamhelo zvaanoita aketi ini nangu handimunzwisisi maybe iwo vakuru vakavevo pamwe mudhara achagona kuopenowo apo taura kuti problem iri apa I think so because honestly speaking haasi ega mwana wangu haasi ega muhambe kwandiri but anoacta as if she's a teenager kana kuti ano 12 years cheze because imwe behavior yake anoita soka handoinzwisisi ndakamubvunza in a nice way akabvunza futi nemumwe sister yedu tikati kuenda kudai chii chiri kuitika rafu yacho neyakakakirwa ichako yakatooma because that's toshaya kuti kuchiri kumhanya here kana chachi hatisi kuziya saka haish hatizivi isusu tichitobvunzawo niyo tichitorwadziwowo zvangofane pachero patikanzonzi mwana ari kurwara honestly speaking hatina kurara hatina kutomborara tichitonamata tichirwadziwa but zvatakazoona zvacho mumamessages vachituka sisi vacho naivongo vazamawo kuti vaite zvokuto ina handichinzwisisangu but anyway thank you so much Sis Melly. Thank you very much my sister. So inini handina side ndatora ndiri kutora I just ndinonamata kuti dei zvaita nepamwe ka panonzi machristmas muite mafamily gatherings muri pamwe chete pasina tunyanya pasina zvese izvi naodrocha storipo futi mese chishiwo changu fungako but I think now the best person to solve this issue is your dad because you are also a kid 32 uri mwananisa anditika and zvakutoda baba kuti tite maybe vakauya panapa we try to reach out to him kuti vaunganidze family pamwe chete vasairega vachiti ndaneta naye uyu antoona maybe kana zviripo vangogadzirisa whatever zviripo and then vangodi family iwe pamwe chete. That's my concern right now because I see if we are talking about family pano and for families to be exposed on Facebook just like this, yes it happens because a crying out for help vanonchema zvakasiyana antiona but as long as paine solution inobuda yakanaka then there's no problem but kuti nokuti right now antinoona zvandaizvi ndogara ndichitaura pano unondifollowa iwe unoziva ndogara ndichitaura tiko zvinezvi it's very difficult kuti pamwe nedambudziko iwewe rekuti unoudza kana sisi vako ndozvandogara ndichitaura madiaries izvozvizvi kuti unenge une dambudziko for you to go and tell your sister it's kind of hard so you would rather opt for munhu akaita sesimeli wokuti haumuzivi hauvazivi. See, this is exactly what I was telling you about. The Gina uyu. Gina, can she confide in her sister? Keti? No. Because they've already blocked each other. Pakati pavo pane kufungirana. Kuti uyanoti zvakati. So, Gina might, opt to say, legani ndinotaura navo. Keti wotaura the same legani ndine kuna sisimeli ndinotaura navo. Antuona. Because mufamily chemu mune zvinenge zvakutonetsa zvinenge zviripo. I always say kuti hakuna munhu asina basa. Munhu wese ane basa. Be it masangana pano pa Facebook, be it masangana kupi one day munhu we are seated here. Most of the people who are watching here vamwe vacho vazhinji totovaona macomments muno vanhu vanotombondituka kune mamapage ndichiona zvangu but I don't ndinei nazvo kana tiri panapa we are a family tiri pamwe chete I live chitsvambe kwavari andika kuti uchazvibvunza kuti but kwatinge tichimbofarisa
what has she ever done to us? We don't know her. Why are we always siding bashing her? Answers vague. So sure, I don't know what I can do. Truly speaking, it's breaking my heart. Dina, thank you very much. I'm always there. We'll talk. But Nachikumbra Baba phone. And then kana Ketinari aruda hope. We'll reach out to Ketina Shakari. Seba sisters ake. Totaura naye tokumbira. Antika kana zvaramba tongoshandisa omabvi. Mwari hakuna chinokoneka, hakuna chinoramba. Tinoshandisa omabvi. Zvichaita chete. Anditoona. So ndinotenda muningi wangu nekukuva yakwe kuti uye pano titaure. But I think you are too young. Sure, I can see kuti uri kushungurudzika and you are hating inside nezvikuitika mufamily menyu. But 32 you are young. Uri mwana mudiki. I think zvakuda baba kuti vachiuya because ndo musoro wemba ndo vanokwanisa kubatanidza family iyi ndo zvakare vanokwanisa kupatsanura family ishi saka vakauya ivo totry kuricha out kwavari totaura navo maybe anditika pane something chiri positive chinogona kubuda. You will just keep on being in the comments tichiona kuti zviri kufamba sei kana mutarafoni. Alright, thank you to call right now. I'm waiting. Alright, sure. Yeah. Guys, this is a heartbreaking story. I stumbled in nyaya kuseka kana nyaya kutora masides or whatever. Story really. Just like in any panel personal indakada, I always say, if I am to be having a problem right now, kana ndine dambudziko rangu ruto ndinetsa riri pasi pasi, you know what? Ndichanonga phone ndoti Cheripoki, are you free to talk? And ndiri free WhatsApp wakoma Cherry, even if you are not going to say anything, ndokumbura tongonditeerera. Ndichitaura nenyaya yangu, I don't know who to tell. Ndingonditeererawo zvako. Anditika, ari ku UK yuko, I've never met her. I know her on social media. She will listen. Ndichitaura ti Cherry, wona 1 2 ndichimutsanangurira. Apedza kuti vakoma ndina kuma strong. Ndatove boko. Dina wakuti ndingaenda kunotara ku family kwedu wokunotorione zveko. Andina weku family wokuti ndotoenda kuti ndinogara naye pasi nditi. Ari kuti udiko. Nditi ndoda kundauya kufamily ndidai because kune zvinenge zvichitikawo hautozivi kuti wari kunoudza iyeye ndiani waunenge uchinoudza achakuita sei agozokudi. So inini auradza ndine vanhu vandotoziva kuti ndikata zvandishungurudza I go to those people and say sisi this is what is going on right now, what's your advice? Ndoita sei? Handitika ndakaremerwa voti unoziva kuti chimunin'ina this WhatsApp yangu inenge yakazara mavhesi inofuma yakazara mavhesi iboverenga apa ndichitumirwa zvemaaudio ndichitumirwa. I don't know them, those sisters. I've never met them, but they are my real sisters on Facebook. Andimona, they are my real sisters and I've never heard nyaya dzangu dzandinotaura navo vachinditaura anyway kana dzichibuda somewhere else. And ndova nekuti right now they can come and say tine V11 because ndinenge ndichitaura navo maybe mafoni edu ayama auto recordika anenge achitorekodha kana kuti ndinenge ndichitotaipa pasi zviri written in black and white anditi mazviona. So regai timirire ningirikiri baba vakwanise kufona kana chita let's guys kana vauya comments please tone down, let's not be nasty. Munhu mukuru atutaura naye and let's give him the respect that he deserves. Andika tingovozvisvisa kwavari tizvininipise andika titaure navo zvakanaka. Of course vanenge vari baba vanoti mofunga kuti havarwadziwe here nekuti vasitodzana nemwana wavo, vanenge vachitorwadziwa mubereki andika. But kana mubereki ivo vakataura tisitikawapawo respect yavo vachakwanisa kuita open up kana pane zvakaitika kudhara vogadzisa. We are not meddling munyaya dzavo, hatisi kupinda munyaya dzavo, but nyaya dzakaunzwa kwatiri handiti right. But this is not the father now. We imagine kana kutora mafoni aita kuvharira vanhu baba wako kana achida kufona pana. Hello. Hello, Sis Melly. Mukafona iko zvino makutivharira manje ndinotakamirira foni yamudhara. Yeah, but mudhara vanogona kufona manje yobva yaramba kupinda tisina nyaya yakakwana. Ngatimbomirai muzofona kana tavhura maline for people. Iko zvino izvi let's wait for mudhara afone first. Okay, bye. Because tinogona kuti munhu ari pafoni ivo vanenge vachitofonawo then tinenge tatoirasa kana tadaro.
nyaya dzakadai dzonetsa guys, dzonetsa. Ndopanontsinya zozoona manje kuti kune mufamilies ka mune nyaya dzinenge dzirimo. Ndopanontsinya zoona kuti mamwe mune mafamilies enyu anenge ari in order katendai Mwari nezvamunazvo. Tendai Mwari nezvamunenge, because kune mafamilies mamwe ekutotika kunzouka they are even worse than what you think. Saka kuona uine family yako yaunenge unayo muchitogona mumboita wama family gatherings muchiseka muchigocha nyama pamwe chete muchidi tenda Mwari, because mafamilies mazhinji achazviiti. Mafamilies mazhinji they are no longer doing this. Anditi maona. So kana vai vanozviti vane maproblems zvakare, anditi vanenge vachizviti vane maproblems vai, this is the time to sit down now. Anditika motasa kuti munawo here zveshuwa maproblems before you cry out. Kana kuti you should be thankful and grateful to God kuti Mwari ndinokutendai, I thought I have problems andina. Zvimwe zvamuri kusangana nazvo paSis Melly's diaries ka pane real problems, real life problems chaiwo. Ekuti you sit down and you ask yourself kuti ndinawo here maproblems, ndinochema everyday nchiti Mwari ndinawo here zveshuwa. Kana kuti kune vanhu vari kutambura zveshuwa nemaproblems chaiwo. This is the time. So somehow these platforms are good because unogara pasi and you get to introspect kuti ndizvo here ndinawo here maproblems. For that little thing that you get, thank God, give thanks to God, to the Almighty. Zvaunazvo izvozvo, because kune asina zvachose. Maona zvakawanda pano padiaries. You have seen vamwe vachiuya handitika achitaura kuti ndikurambwa nefamily, mai vangu vakandirasa ndiri mwana mudiki. Iwe wakakura uina mai, mungangove maidya necabbage kana kuti maidya nehowa kana kuti maidya unonzi chiwe nemunyovi wokuZimbabwe andika, but you had a mother, right? You had a mother. Kote tumwatotoza andizei mai vangu, I'm looking for my mother. We get to post mapost anenge achiti I'm looking for my mama, anozivawo mai vakati vakandisiya ndiri mwana mudiki vakandirasa. Iwe waive nawo mai maigara yenyu mu1 room menyu munavo, but you had a mother, wakaexperience mother's love. Saka do you have a problem? No, hauna problem. Ane problem the uya ari kutsvaga mai vacho ivavo. Handiti ovawana oendako futi mai vavo vanochikoti isiyana neni ndakarogwa pano vakukoshesa murume kudarika mwana. Saka munoona maproblems akadaro. Uchiita maproblems kuti vamwana uya pana pachara kuti ininika andigari pamurume, kungodai 2 minutes ndadzingwa ndini kutange ndemunyama, iwe uri pamurume wako ipapo utoripo hako. Handitiona wakagara hako muri kutambura yenyu muri mese. Handitiona saka ne problem ndiani? Umari kutovata usiku hwese achitsvaga kuti ndoenda kupi kuti ndiwane murume wacho. Andimaona. Then kwaita mumwe anenge achitoya achitaura kuti ndikutsvaga umwana, medo ndikutsvaga umwana, nditoziva kuti ndoita sei, ndatambura, ndanzwa nokurorwa ndichirambwa nenyaya yemwana. Handiti iwe uri kuti vana vandinetsa, vana vangu vazondinetsa vazodai sonoshaga kuti vaita sei. Muri kuona saka nedambudziko ndiani? Unotori navo zvako uri kuti vakunetsa. Magold vane vavo vachengetedze, because umwe munhu ari kunzi nanzva kushure kwembwa cheko chekuti uche mwana ari kunonanzva because ari mudesperation, ari kutsvaga. Saka varume vese vari kunzoko nevakadzi vedu, idai vana venyu, idai vana venyu, take care of your kids muri kwamuri ikoko. And because kune ari kutsvaga siri kuvata. Ndofunga muinbox mapane mwana aisa post achiti ndine nhumbu we 20 years yayo ari kubulawayo achiti ari kuda kuita give up adoption mwana wake kana zvara. Inbox mangu izvo ndofunga mauya about 15 people vari kuti Sis Melly tiite hedu huko apo, ndiri kuda mwana iyeye. Sis Melly ndiite huko apo, ndikati aiwa adoption haitwisa izvozvo, munoita zvinhu zvenyu the legal way, hamuite zvokupanana nebig door, munogona kuita kunonyoresa henyu moita kuita process yenyu iko zvinhu zvomwana sadadi azvaro. You see, iwe uri kuchema nekuti vana vazondinetsa, vana vazodai. Handiti muri kuzviona kochesai zvinhu zvamunenge munazvo. Life is too short for zvinhu zvamunoswera muchiitana pamafacebook apa. Life is too short mukati memafamilies umu, zvinhu zvamunoswera muchibatirirana zvimwe zvinhu zvisina kana nebasa rese. Handiti kune munhu ari kutsvaga mai vake vakakosha, kune umwe munhu anenge achitabaya live button achishauda mai vake, achivaudza pamberi pavo, achituka mai vake. Food for thought. Kune ane dzakakwana dzinodhonza anonzwa, kune asinawo dzakakwana. Zviri ipapo, but kungodzana chokwadi. Sometimes we need to say these things, we need to open our eyes. Tonyatso kufunga tofungidzisa. Munoziva kuti right now we guys we don't know each other pana tizivane. But if I am to hear mangwana chimuka kuti Brian Cavell uyo akafa, anditika
Moyo wangu ucharwadza kuti ndoupi ndichamanya kunotarisa kuprofile kwake kuti ndiani. Majuri afa kana kuti majuri akuvara ndichamanya kuti majuri paFacebook nditorwadziwa ndiri kwande ndiri ikoko nditorwadziwa kuti andisina hangu andimuzive in person but zvinotongokubata zvinotongokurwadza kuti what really happened chichaitika. Then we see one another. Tukuonana. We don't value one another. Tiri busy kushaudana. Tiri busy kuitrana zvakaipa. Tiri busy ku I don't know. I don't know. No, I'm not the one who's bringing the father panel. The father is coming on accord. Ndo vari kuya vega andisiri ndandina namba dzavo andinatovafonera handi mwana wavo ndiye ati baba vati vari kuda kuuya palive. It's not me who asked kuti baba ngavauye pano. No, the father is the one vaudza mwana wavo musikana ndotodawo kupinda ipapo mwana akati ndapa baba vangu namba dzenyu. It's not me who went looking for the father kuti uyai kushow uyai kulive. No, I thought maybe this was just about Ketina and the young sister tizave kuvabatanidza, but there was no way we could have done that now because Keti hana kuda kugara palive. Keti angoti inini kana mchida ma-answers endai ku-YouTube. So for me kuti nditi Keti timumanikidze kuti agare pana. Ina I thought kuti vakauya vese tichava nguva vobvunzana mibvunzo vopindurana, vabvunzana mibvunzo vakapindurana, and then we intervene, we chip in kuti no guys, this is not it. Keti tutaura na Keti muningina wako andika muningina wako tutaura naye Keti tutaura naye, but azvina kusvika ipapo. Azvina kusvika ipapo. Andichimaona. That was my aim. Ndanchitini vakabvunzana mibvunzo yacho yavangochida kubvunzana. Vapedza kubvunza and then we do what? Tobva tapindira kuti guys, but is this, you know, ndo zvamuri kuda kuti munyatsoona here kuti that's where I was heading actually. So we didn't get to have the chance because Keti hana kuda kupa kuti ape munin'ina wake chance chekuti awane mibvunzo ibvunzwe. Munin'ina was so keen and eager kuti abvunze sisi wake mibvunzo, but Keti ati all the answers I stick to what I told you. I stick to what I said. Zvinhu zvangu zveseka ndida ma-answers ari ku-YouTube. Ndokwa munoenda ku-YouTube channel yangu munodi munowana. Andimona. So yes guys. So it's like maybe the father right now zvinogona kuita network or something there. Maybe there are so many issues dzekuti baba havasati vadi vakwanisa kuti vapinde vauye panapa. Ndikaitinzwe kuti vachiri kuya kana vasingauye, then we open lines for people to ask. But ndarwadziwa, truly speaking, I'm so hate nenyaya iyi because this is family that we are talking about. If family yatutaura nezvayo iyi hatisi kungotaura nezvekuti chichi tikutaura nezvefamily, something that is important. So inini hangu I still wonder on people who throws, you know, da kutsvaga nyaya kutuka vanhu bii kuita. Inini handina munhu andoti aindomirira nhinga, I stand for nhinga, I stand for myself and I stand for my God, period. Ndova ndomirira. Zvevamwe vanhu vanenge vachida kutsvaga, time is too short, life is too short. Mangwana anosangana nemunhu iyeye mutauni mochida help yake zvinhu zvaomesesa. Wakambomubvarura. Makambomutenga nyaya dzisiri dzako dzausingazivi, wakambopindira. You are full of hatred for zvinhu zvisinei newe, zvisingakupi sadza kumba kwako, zvisingakupi kana chikafu kana chi. Teti chinyasona kuti vamwe vacho kana ndichifungwa diki dzisingadhonzi kana kuti nditi chi, but you just look and say, oh God, please help them. Nosiya zvakadaro. Guys, I'm opening the lines to you guys. I'm opening the lines for you guys. You can call in tinzwa pfungwa dzenyu, but baba kana vazouya, maybe you can see the 263 number, then totanga udi kuti tinzwe anditika. So anecha kuda contribute kana kutaura kana kudi, but guys, I'm not going to accept kuti tituke either Keti or Gina anditika. If you want to say something, you want to put an input, if I positive, you know, input. O manje muri kufona one time message. Hello caller. Avari kufona wa. Caller hello. Hello Sis Melly. Muri sei hanzvadzi? Ndasimba makasimbawo. Tiripo. Anyway, ndichangoda kutaura zvishoma panyaya yandandichinzwa sezvamuona. I think everybody is almost like confused, but yeah, you know, ndazongosummarize hangu pashoma pangu. Yeah, so inini pakukura kwangu, you know, I'm sort of kuma area kumasvingo. I've always bataenda kumamisha. I remember vanambuya vachiti mazita are very important and things like that. Saka apa ukaona iye Ketina kuti iye akapiwa zita
ravaiti ivo vaimuti ndimai ende isisu pakura kwedu taigwa kuti kana kuti mai ararohwe yanmona and I think even iye Gina tomotaura kuti there was one mistake yakaitika whether kana kuti Ketina karohwa here kana kuti chii so ivo futi kana ivo baba vacho vavamukurisa vachimuemphasiza kuti ndimai saka chii chavakaita maybe chakakangasika because inini angu pakura kwedu inotaenza kuti mazita kungopa vana mazita evamwe vanhu it's almost like unenge wato like kusengedzwa zvimwe zvinhu amona yeah, so that's all zvangu zvanaida kungoreva kuti maybe vangade vahighlighta kuti pazita racho riri kuti ivo vaimoti uya Ketina vakaita sei because anyway inini angu ndo maondero angu all right. Okay, thank you very much, my brother. Bye-bye. Let me call back number. Okay. Yiri kufona kakawanda pa line riri personal rangu timbonzwa kuti chi inyai. Thank you. All right. Guys. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye. Pane number yiri kufona kakawanda apa. Maybe ndisingazozivi kuti. Let me try and call back number tinzwe. In number yekunze, but not knowing now kuti Australia kana chichi andizipa mwana kodari vari brother vacho vaya. Hello. Makadi zvenyu? Tinofara kana muchiparawo. Tiri right. Tikutaura nani? Muchitaura na Chipo. Okay. Makadi zvenyu sisi Chipo? Tinofara. Tiri pachirongwa. Tiri pachirongwa. Ini ndanga ndichiteererawo nyaya iyi. Nyaya iyi inyaya iri complicated. All right. And semunhu ane karuzivo kashoma pane nyaya dzecounseling. Ndingati kana nyaya dzichitaurwa kudaro pane mahighlights atinofanirwa kuteerera munyaya dzese. Saka to be brief, ndingangoda kutaura kuti kuna Gina na Ketina nemhuri yavo. Panofanirwa kuve neacknowledgement yemunhu pachake. Vanhu tinotsikwa takasiyana, tine mapersonalities akasiyana. Saka tinofanirwa kuacknowledge munhu sezvaari. Ketina anofanirwa kuacknowledge ari munhu sezvaari. Uyezve iye Gina nevamwe vese vanofanirwa kuzviacknowledge muupenyu hwake. They should not minimize her pain. Vanofanirwa kumuteerera sezvaari kutaura kuti nyangwe ivo vasina kurwadziwa nezvakaitika kana kuti vasina kuzviona ngavamuteerere kuti ari kuti chinyi. They are listen to her, acknowledge. Kana paine panofanirwa kunzi sorry, ponzi tine sorry. Ndo starting point yekugadzirisa kusawirirana mumafamilies. However, what I realize, Gina haana kana nguva yekudzoka back to the young years and acknowledge without minimizing zvikutaurwa naKetina. Ndo panotangira rift. Uyezve pane mahazy areas, not wanting to point fingers at anyone. They should find out kuti chii chakaitika kuna Ketina na Audrey. Because kana abuse ichiitika inoitika in privacy. Aishamba pachena zvotaurwa without minimizing or belittling mumwe munhu. Uyezve vanhu ngavasajaje Ketina after the trauma she went through, because ndoma effects trauma. Anditi atingati kwanzi nekuti Keti ari kutsvaga varume pasocial media ndiye ari wrong. Zvimwe zvaakuitika mupenyu hwake zvaakuteerana netrauma yaakasangana nayo, and mukutaura kwake haana kuiga kuti she is going through therapy. Ndo zvinhu zvaakatotaura. Saka panoda acknowledgement nekutaurirana pachena. Chekutanga pasina kuti ari right ndiani kana kuti ari wrong ndiani. Vanhu voitana sorry, then they will start to settle their problem. Ndo zvaningakwanisa kucontribute onazvo. Yeah. All right. Thank you very much, Kola. Maita basa. Maita enyu basa Kola. Thank you. All right. Right. There is another caller that chifunga. Right, guys, you can call in. Gatisha ni say 071 number 1. Chese kuta tipasite confusion. Kuta umaru kufona pane number. Hamu ufona pane number. Gatisha ni say 1
number tese. Ehe, can't say one number. That's good. Caller, hello. Yeah, Sis Melly. Muri say caller. Saka ini nangu ndanishingoda kuti Ketina uyuka paakatanga kuuya panapa akasvika sei kuningi kwenyu Mrs Melly iye zvino akuti vanhu endai kumaYouTube kwangu akasvika panapa achiti ndiri kuita zvebachelorate ndiri kutsvaga murume and overnight ari kuti ndakuchema ndadisappointiwa inini hangu from the word go kandi angoona kuti inenge ine kafakeness maiko pane something going on but saka iye zvino akuti tese tiende kuYouTube uko malisteners ese ama 1.6 or 2 whatever ndetangorega kundoenda kuYouTube uko because munhu wika she sounds like she's a manipulator but mimi Sis Melly mune here any affiliation nemhuri vekwachivasa vekwamaisva vekwachimombe vekwanikwa kwenyu ikoko vaasvika sei panapa are you involved nefamily? Not at all. Ketina she just came pan akangouya pana pachiti arikuda kuita show yake iyo she wants to bring she wanted to bring entertainment. So I say to her, no problem. Amuna ukama neyo kwa Chivasa? Ukama neyo kwa Chivasa so far it's something that I spoke naye kuchankuseri even na Gina. We are kind of related, but I don't know who they are. But isusu kwedu manje ndokumsha kwedu koko ndokumaraini kwacho ikoko but andiva iye and baba vakandisava ona kuti ndiyana andisaneyatsoziya because tongobva tese kwagutu kwacho koko iwe kwa Chivasa baba nesuisusu yekwanana nerupiri koko saka kundiyazoziva baba wake chaivo ndevapi ndizodi ansandaziya because remember vanenge vakakura vana vavakawanda Chivasa yacho inenge yakawandawo isusu tinenge takawandawo tinenge tiri vanhu vanongobva kumusha kumwe chete tichingoziva kuti kuno Chivasa kunewe but handichonyatso but I was kind of shocked pakataura zvokuti ndakazobva kugweru ndikazodini and I to ask hangu kuti Ketina just tell me more about yourself because ndatotraiwa kutsvaga but titakurira mataundi hanimaona maybe vabereki vedu ndo vaigona kutozoziva maybe things like that. But inini hangu sevana vakakurawo tiri vana tiri mumataundi umu zvozonesa tinyatsoziva history yese hatizonyatsoziva because ini hangu ndakangoona kuti mimi Sis Melly then Melin Maisha kwenyu koko ndaona uyu Ashford achizokola oneka prangi kake achiti ndiriwo bachelor ndiri kubva kuvana Chimombe mese ndi vanhu inkori zvonetsa kunzwisisa zvonyo because unoziva kuti munhu anenge achiti anenge aine sere mekuti mutero oti muchimombe iyoyi yekwa Ashford koti Chivasa iyoyi koti vana mushaya vanhu ava handiona vana mushaya vanhu ava koti vanhu vekuti chingori vanhu vamwe chete handiona koko kwagutuko but kuti tizonyatsoziva isi hatingazozvizivi vanhu vekwamadonto handizonyatsoziva isi tiri vana hatizivi ini hangu knowing all of you ndakanda kuisai pamwe chete ndikaona sekuti asi tiri kuitiswa here panapa saka kanazivi ndizvo saka anyway tochindedzokera kwa uyu wedu wokuya titsvaga bachelors panapa uyu munhu is a professional, she is a registered nurse, she has a master's in what she is a pediatrics ICU nurse and panapa zvaari kuita izvika izvi hazvisi kutomboenderana nezvaari kuita nezvaanoita muupenyu saka munhu uyu unotonida help inopfuura zvedu zvetusera takaunganira tichita panapa. You are hearing from another nurse. Isusu manesi tiri vanhu vekupedzisira kutsvaga help kana tine maissues mufamily saka munhu wese achaporongwa tichiporonga munhu wese achitarisira kwatiri kuti tisine answer nekuti tiri maprofessionals ezvekuchinesi ikoko but vanhu ivava takaona kubva kunana makosi musapasi vachiitirwa mumapuzi vachiita sei vachief up malicense avo emacardiac nurse ICU nurse chichichichi uyu munhu ndokwaari kuinda uko hakuna professional anoita zvaari kuita izvi nezvese zvaari kuita izvi hakuna munhu anoaltawa munhu wakadai handisi hangu ndingori nurse asi handisi therapist anotonida therapy uyu kuti agozononzi ari pediatric nurse anodhila nevana nemafamilies nei but anyway zvazvebhodi nursing yemunew zealand izvo zvokuti vazvitarise but wakauya panapa kuzotiunganidza wotitorawo tiindisa kuYouTube kwake ndezveningirikini hepe izvi and dragging the whole family into it apa ari kutaura kuti akakura achidya cabbage chairoka isu taitozoti taenda kwana sekuru wedu kwatainodya cabbage tototi vakomana taakudya zvinonaka
always na stepmother tatowata nezhara, okay, tatowata nezhara, not kuti because stepmother vanga vari neutsinye asi kuti vanga vane vana vavo vakasiya kumusha vaisungirirawo mari kondopawo vana vavo. Ndazokura ndo pandakazonzwisisa zvese izvozvo. Saka kana uchipiwa cabbage uchinzi kudyiswa cabbage uri kuti mupenyu hwako throwing a fit kuti ndakakura ndichidya cabbage. Cabbage vacho vauye panapa vanga vari venjereka ngavagare ikoko. Hazviiti izvi, hapana chatiri kuzobudisa panapa. Munhu therapy munhu ane problem uyu. Ndakazviona the day one asking for a bachelor, she's all over. In 1 hour yekutanga kuprisi ndakutochema naivedwe. For real, vanhu vari kukola mabachelors vari kutoisa zvakanaka. Saka ini I thought kuti it was a skit. No. It was not a skit. It was not a skit because I did ask her several. Are you really looking for a man? Akati, yes, I am looking for a man. Ndikati, but now you not here because it's more like this Twitter my entertainment. My shows are real. My shows are real. So we rather put you kunana Saturday yuko and to honor. So what that was not a skit. She said to me, "Can I nyepa hake? I don't know." But to me, she said she is indeed looking for a man. Hazvina kushata kutsvaga zvinhu zvako zvauri kuita but chitarisai family manje, chitarisai family nana baba nana mai na everyone. Munhu wese there is a lot of confusion. They need to sit down because isusu hatichazivi kuti akabviswa chaizvo ndiani. Iye Ketina muno haana kuti akabviswa nababa, akati taindoabviswa vana vaindoabviswa kuchechi, baba vodzoka votidzokera ikoko. Saka probably baba vaita zvavo wose ubaba wepapo but ngavagare pasi ikoko because tichaswera panapa. Iye zvina kuda kuti tiinde kubhuku rake kuseri. Vanhu mese muri pano musaenda kubhuku iroro iri. Ngaiperere pano nyaya yacho. Akazotsvaga maviewers pano. Ngatingoipedzera pano. Ndatenda hangu Sis Melly. All right, thank you very much. Right. There you go. There it is. Kola vato tiwo pamwe kudata tiri mugame. Vazire munyama kungopinzwa mumagame. Shuwa kunzi maronga maskiti magame. Munyama wangu njambo nougezera hakuna wero nemvura yekusii ndimbogeza nayo. Une mvura yekusii ndiye anombotipawo mbonditumirawo chigubhu ndimbogeza. Yazi kungoinganga nedzangu paprofita ndindauya nawo tine madhiri. Iye zvino izve dhiri raKetina vediwe musandidaro. Handina dhiri naye Ketina knowing Ketina chakudza icho kwadi kana ranga ridhiri. Kuti taiwe tiri mudhiri. But no, to me she was looking for a man. That's what she told me. Hello, Kola. Hello, Masquera says Sis Melly. Masquera say. Masquera is nainda upa contribution chakuti moyo wangu warwadza nyaya yaKetina na Ketina kuti hautarisire pafamily. Asi ndinoda kukumbira kuna Jina nefamily yake vese vanotaura navo vasiri kuwirirana naKetina kuti ndokumbirawo muwane moyo rokuti mungoteererawo zvaari kutaura Ketina. Nekuti dzimwe nguva munoziva kana uine zvaitika kwauri kana uine abuse is something chiri complicated. Hazvigoni kuti isusu tingadismiss experience yemunhu iye tisiri kumupa nguva yekuti anyatsotaura. Saka ngavamupewo nguva yekuti vanzwe kuti experience yake ndeipi. Hazviite hazvigoni kuti titi abuse ipi isanda kumbozviona because iye akaexperience ndiye ari kutaura nyaya yake. Iye problem yangoitika ndeyekuti Ketina akatuka hama akanisa nevanhu vakawanda. Saka munoziva nyangwe aine kutadza kwaakaita hazvireve kuti experience yake must be dismissed kana kuti zvoitwa kunge zvisina basa kana kuti anongonzi aiwa ndiwe une problem chete hauteererwi. Ngavamupewo nguva yekuti ataure nyaya yake vamunzwisise nekuti ana Jina and family handizive zvangu kuti vamwe vesu anofila sei but it sounded as if Jina ari kutongotanga kutaura from a position yekuti iwewe uri wrong, we are not going to listen to you, nothing bad ever happened kwauri.
zveshe zvekuti munozi makamboita zvekuti unenge uchitaura nemunhu usati wapedza kutaura akutoda kupindura already atone answer asati anzwa kuti unoda kutii. Saka Gina and family please tokumbirawo kuti mese muteererane iye Ketinawo ngazi ngekuti anoadhirisa nadzo nyaya. Chandaikumbira Sis Melly handizivi zvangu kuti baba vacho vachafona here kana kuti vachaita hanzi asenda message iyi asenda achiti hanzi ndavaudza kuti makamirirwa. Mirai tinzwe, mirai anenge asenda imwe, mirai tione. Okay, hanzi ndavafonera vati okay but up call vasati vavhura. Let me call him again. Ndovasenda imwe kuti he is driving kuenda kumba Sis Melly. So vari kutochafona vasvika kumba. So hameno no postpone patime here ipere nhasi nyaya yacho here or what. Ari kutobvunza kuti baba vari kudriver kuenda kumba. Saka vati vachisvika kumba vanosvika vachifona. So tichiri palive regai tingoti tiri palive tione kuti vanoti chii. ndanga ndichikumbira kuvhunzawo ndokumbira musatore offense handiti tisatore chii ndati pane mubvunzo ndibvunzewo here ndokumbira musatore offense ndikavhunza zvandoda kuvhunza. Bvunzai henyu hatitore offense. ndanga ndichida kuvhunza kuti hazvisi zvingaite nani here kuti imini netimu munoziva mumwewa munoshanda navo mutaure navo baba vaketina vasati vauya zvepalive kuti zvinhu zvingaite here nokuti zvinhu izvi inyaya inini ndichitodawo kuziva kuti baba vachatii asi pane zvimwe zvinhu zvokuti ndoona unge zvinenge zvakanaka kuti mumbokonektawo nababa vacho kuseri vasati vauya palive handizive zvangu kuti zvinoita here nokuti ndoona unge pane zvimwe zvinhu zvokuti zvinozotaurika kana kuitika zvinenge zvisisina review munoziya zvokuti munhu unozokumba kuti apa mwedaita ndakadai vhesi kana udai takataurirana kuseri vhesi nekuti haisi nyaya dzimwe dzikana dzatajaira kana kuti inyaya hombe ndeinomvogwa vabereki inomvogwa vanhu vemhuri vakawanda. Saka nai ndichifunga kuti even though Ketinaunza ndinyi zvake nyaya paFacebook akaita live akaita stage isusu hazvigone here kuti mungotora opposition nekuti inini muedze kuona kana kutaura nababa vacho vasati vauya palive zviitirwe kuseri. All right. I don't think it's a problem though kuti tingataura navo kuseri but nyaya iripo ndoti handina namba dzavo handisana nambotaura navo handitovazivi handina namba dzavo saka kuseri ndotaura navo sei. But asi kuti vakafona asi kuti kana vakafona kana mati nyaya yanga imbotaurwa kuseri I can ask just a few people vechikuru varipo vana sisivuza vari papa nemamwe makola sayekola wabva kuvhunza panapa achiti kwai mune ukama here uyu kuda waona kuzhangandira akati tine ukama togona kutora ndikola iyeyu ndisisi vangu vanogona chingofona panapa taigona kungotorana toenda kuseri then tonozama kuti taure navo tinzwe vasati vaya pashow pacho kana zvisizvo zvamada kana zviri zvadiwa nevanhu. Chikumbiro zvacho nyaya tinotodzida asi mamboziva kune zvimwe zvinhu zvokuti if possible where possible handiti kutorana netimu yenyu yematrusted advisors amuinawo muedza kuona kuti zvingataurike sei asi kana vachinge vataurida kuuya zvavo palive still makomedzi ndiwadiri asi mamadhari get away nyaya yati kuida pano makomedzi rega ndisaverenge because makomedzi acho ndaka zvatokupandukirai panapa zvandokutoseka hangu. Amen.
my dad has his name. All right, thank you very much. Yeah, that's the result. Akashkara tukovutiri panapa naso kutaura zvokuseri ukwani. Asi madiaries ka utai musheni. Mukwane imi. Makaoma zvenyu. Ai. Tukubva nezverudo panapa kuti anyway, let's have love. Mwari kuti get away. Ida kusikupi. Nyaya toida pano. Makaoma zvenyu. Aya. Right, guys. Baba vanzi vari murodhi kuenda kumba ndokwavari kumurodhi kana svika kumba vasvika vachifona handitika so kola vakati ukomadi kuti mutaure ine timu rimwe kuseri zvisauye pano vanhu vakati get away pano ndo patsotsoda because baba roda kuya pano ndo pakatangira nyaya ngaiperere pano right kola hello Mushe, muri right here? Right, zangu ndukambo to sense zangu panyai. All right. Nyaya jina na ketina indarwadziwa singaidi ine ndarwadziwa. Chanyanya undirwadza panyaya chinde chekuti zviri kuitwa na ketina hazvoti ngati ari kuburitsa wake zvaakasangana nazvo. But kozo yarimwe side futire kuti ndomasa kuti ketina mwana akakura ari spoiled. Lekuti mwana aidiwa sterling. Saka musuwa akangopumhiwa aoneka mbama akaona unge atadzirwa zvakanyanya nekuti akaona sekuti zvinhu zvaasati akusangana nazvo. Handiti. Then ndozopinda kana kuri kunzi jina hake ataura chokwadi kunyaya yamama nechii. Pane zvimwe zvokuti tiri vana mwana anogona kuti anenge ane tumari chichi mweya yekuti vabereki vanenge vakutokutya because havachina kana mukana wekuti vataure kutadzirana kuriko sitakakura tichirohwa zvokuti pamwe tingadai taisarohwa akatisiri patiri kana kuti iye ketina ngatotenda pamukurohwa kwaakatoitwa ikoko pamwe dai akasiyiwa asiri kunew zealand kwacho kwaari angadai nokuti aitozongoita misikanzwa yekuti aitozongoenda ichienderera ndozoda futi kutenda kuna jina kuti jina ka mwana mudiki zvake but ataura pachikuru chero mubereki akakutadzira zvinengei chero mubereki akakuita zvinengei pane imwe level yekuti iwe unofanira kuzvidzikisa semwana izvezvi vamwe tinge takanyarara but unongochiziva kuti amubereki kupaipai akazombobhaizawo akazokudai but mubereki nekuti akakosha akakunza panyika ndo zvangu zvanga nchida kudurawo zvangu panyaya iyoyi. All right. Thank you very much. I hope vanhu vese vacho maparties ari kuteerera chandiza live inenge iripo vanhu vachateerera zvavo. Kozoya pana kola vabva kutaura vatizoni baba vasauya. Baba kuti vachirega kuuya zvichatomake sense nekuti baba vakatokururwa kudhara vakataurwa handiti vatokururwa kudhara. Saka nyaya tinongoti pade kuti baba vatongoya pavanhu vazvichenure vangotaura direct kuti kana pane pavakatadzirwa kana varivo vakatadza kuti sanda kukumbira urege mwana vangu kana varivo vakatadzirwa vongotaura pajekerera ipo pano padiaries because iye zvino hazvichamake sense zvekuchaenda kuseri hazvichatomboku because vamwe vanosara vakutora chigumbu vamwe vakutotora heti yaya vakutovenda baba kuti baba munhu akashata zvisingaite kana kuti izvezvi vamwe vakutoti ketina munhu akashata zvisingaite saka at least baba vakauya ndopa munhu andotopedza nyaya because ndo pane nyaya yese baba ndizvozvo. All right, Sis Melly. All right, thank you very much, Kola. All right. Vanhu vari kufona panhamba iyi yamuri kufona ka that's not the number yepalive. That's not a number yepalive. That's not a number yekufona palive. Number yekufona palive munoiziya guys. 07107 iyi ndo number yekufona palive. Kola hello. Chidzima imwe foni nzvadza. Yadzimika. Maakadi zveni. Ndibuka na makadiwo Sis Melly. Tiripo muri sei? Right, tangoti tipindure nyaya dzemafamilies dzatiri kunzwa dzekutaurwa. All right. Inini hangu ndotangira panyaya yemabachela. Isa vachitsvaga husband wavo. Takangoteerera usinzi wanga wangoroba page apa.
chinhu wani chandakangoona kunge chachiri odd ndechekuti hapana kana wani munhu wekuNew Zealand kana kuti weAustralia akafona pavakaita show yavo. Saka zvakangondiita kuti ndingoita curious kuti panga pashayawo kana wani munhu wekuNew Zealand kana wekuAustralia ko hakunawo here vanhu vari single ikoko. Then it was also a attitude yaaiita kana pakafona munhu airatidza kunge ari padhuze kana pakambofona vamwe vanga vari kuNew Zealand kana vanga vari kuAustralia vaiti ndinesi chicho achida kuedza kutaura naye and aingovakata zvezvezvo kungoratidza kuti she wasn't interested achingotaura hafu imwe yaingoti hai mimi mbomirai asi tomboda kuteera like zvaita sekunge anzwa kuti munhu ndiani amuziva and she doesn't want to know. Saka ndo zvandakangobva nangwedo curious vanakuti ndikatimboita research yemunhu timboona kuti akamira sei. Ndobva tabvunzawo vamwe vatinoziva vanogara kuNew Zealand vamwe vanogara kuAustralia then ndobva taendawo pamaYouTube channel ake because ane zvinhu zvakawanda then ndobva tagoogla zvandakabuda nazvo ipapo zvakandikatyamadza. I think munhu atori munhu weyo watinodescribe so kunge wandingadescribe sekuti anoita live inside their own head, aneke a sense of self-entitlement that is serious. Because ndakatanga kuona malive akaita achitaura this same or similar story. Akamboenda kwaSimba Chikanza kuzimulai iri konyaya yacho iyoyo. Akamboenda futi kune several other groups. But what I observed is everywhere kwanoenda, even kwaSimba Chikanza kwacho vakambotanga vachiwirirana vachiita show. Then akabva azoenda kuYouTube akanomuitira live yaaimutuka zvokuti ndakashauta ko vanhu vanga vachiwirirana apa vakutukana sei. Achituka Simba wacho akamufamba zvokuti because pandakagoogla ukagoogla zita rake zvese zvinobuda obva watanga kuningirika. Now when I was listening to her achitaura yesterday pakataurwa nyaya dzekuNew Zealand, saka ndobva ndabvunzawo someone wandozivawo from Australia from New Zealand akandudza akati nyaya dzasezava kunoku hakuna kana munhu iyeye ndeyakatonditi koiva hauna kuona here kuti pakaitika live yake mabhachela hapana kana munhu kuNew Zealand kana kuAustralia akafona. Ndikati ko indava zvikanzi nyaya dzake dzinozikanwa, she's someone who is bent all mabridges ake kuno kuAustralia. There's not even one or two people that we can say kuti zvoni anowirirana naye kana kuti anomusapota kana kuti anonzwana anotaura. Ndikati indava mandava zvikanzi pane nyaya yavamwe pastor vekuUK. Ndikati pastor vapi zvikanzi vanonzi pastor Moyo kana baba vaKalo. Saka Kalo kola mukureva kuti ndine live yangu yakandimirira yatichapiwa. Imini Sis Melly, apparently from what I heard from zvanga zvitaurwa neimwe live yandakanzwa, atori nerimwe group raakataura kuti inini I don't like Sis Melly vanotaurisa and her show is not my kind of thing, right? That same person akanomubvunza kuti kweyo wakwaSis Melly inga waiti zvoni kwaSis Melly is not your kind of thing. Rafu yaakapindurwa munhu yakanditumira futi sirinjo. Tine mugove wedu watichapiwa. Enderai mberi. Because munhu akambudza kuti kweyo ndakunzwa wakwaSis Melly inga wakamboti wewe paunge uri kushow yanhingi wakamboti Sis Melly handiendeko vanotaurisa she's not my kind of thing. Ko wakwaSis Melly futi munhu akatonditumira sirinjo ndakandiratidza chindizvo achamwari ndatupa akona zvekutamba. But anyway, kudzokera kunyaya ndataura. So when I was listening, ndoba ndakazodwa nyaya zvakaoma. Enderai mberi kola. Akaudzwa yanga iri yapastor vanonzi pastor Moyo. Vane mwana waanonzi Carlos ari kuNew Zealand vakaenda kunovhizita. Saka ndofunga vaenda kunovhizita since vari pastor vakaita some kind of service. Andi munongoziva maservice emaPentecostal vanhu vanoimba vachibatwa mutsoro vanoitwa pamweya vachita sei. Ketina Zealand akati tarohwa taexerciswa taitwa sei akapa mapurisa ekuNew Zealand mafone number nemaadresi evanhu vaive kunekirikini handiti. Purisa ekuNew Zealand vakainvestigata vakafonera vanhu vakaita sei ende munhu wese aripo aiwe imomo muchechi makataura kuti zviri kutaura naketina ndezvekupenga. Unfortunately the sad part of it is pastor vaive
when he wanted to come back to New Zealand, because Wangavani Nyanga Kufaya Yakanga report Ketina, even though Pakawaneko there was nothing illegal or Changa Chaitika. Munongo ma Western countries, the immigration systems out because I think the Funga Wakanga service was now Kumbire or whatever. I mean, no Chita Chaitika. Wakaza Kuzoga ku New Zealand graduation because Wangava bad by immigration. No good go to get in a rent. Google one. Number two, as the husband, that's Murungu. If you listen to a live my YouTube channel, the amount of scripture in abuse for the money. But then if you follow the story on the legal circles, the guy wasn't even arrested. And my priest enda wakaminda wakaita sei wakainterview kitina wakaona kuti nyaya dzaitaura nezvaaita akaitwa zvachona it was all zvinhu zvakaitwa made up. The guy was not even arrested, not even a single day. And hanzi pamwe pacho paaiclaima kuti baba vaindistoka vachinditeera, the guy was in a different city at a different time zvokuti papasitomborina kana any evidence proof but zvaitaurwa nakitina zvazvinhu zvechokwadi. Saka the guy never even saw a single day because of my accusations. But if you listen to the live, you can also a story. You'll be shocked. After having done all that, how come that person is still free? It was all made up. This is Saga, she's someone who you really need to take Zananga Hitara with a pinch of salt. I can't comment about what happened in Zimbabwe, whether any abuse happened or not, because I wasn't there and I don't know. But using it, not the balance of probability, there's evidence, there's proof that I highly doubt the 90% of the things that he claimed could in the case of Zimbabwe. I mean, it's right there, Tanzania, Maboydu, Wagatin Sakumusha is abuse. I mean, Queen Sakumusha is abuse. And if your father says to you, do not who say so that it helps you in the future, I don't think if it's done in love, Kim Chagaipa. I mean, the sister Awia Agataura, Ango Max, what is non-existent moon, I mean, as far as the family is concerned, I wouldn't know max. So you can kind of pick my pattern, my stories. I go to a couch, I go to Muno, Ari, I need to my fantasy, to my music, to my novel, to then over to magnify into this big thing. I highly doubt some of the things that he says happened. However, I cannot completely dismiss what he says. But on the balance of probability, I highly doubt some of the things that he's saying. And yesterday, as soon as the sister came on the live, when the sister came, comments, she then stopped talking about Zimbabwe, and she kind of focused on herself more, which was probably ideal. But you could tell once Gina was in the picture, narrative change. You could tell there was a change. Then this morning, my message Mimi, you could take it. I'm sleeping. I'm not gonna listen to this. I don't want to have anything to do with this. A message Mimi within 5 minutes. It's a pattern of behavior. From what I can tell, that level of attention. Chronic attention seeking behavior. Because they don't seem to be getting the kind of attention that they expect from you. So following this page, we love this page, we Panama campaigns and charity Panama campaigns and I think we could end up detracting from the purpose of this page and animal issues. Manguacho has to go on a chowadi and that's not an evidence.
Joshua is that we probably risk getting into a situation where tichapedzera credibility page yedu yadamagedwa nevanhu vane zvavari kutsvaga, vanhu vane maissues avo ari personal or ari mental avari kuda kuuya kuti vazoexhibita papage. So that's all that I wanted to say. I mean, kana mine mumabvunzo munogona kutibvunza nyu, but I think we should treat this case with the caution. But this is high. Oh, the father is calling now. Caller, Mirandi Kudoneze, the father is calling. The Gandhi Kudoneze. Let me have the father. I think the father is calling. I think this is the father who's calling now. Bumirai. Na message arupinda. Diani futi. Right. Pani namba yanga chiringa ya disturb. But tatina call up. Danji town, danji. Oh. Ngambo mira tukuda namba yeku Zimbabwe yanga ichifona. This is a number. It's not gonna tombo save you. So I think mira ichone. Na inde pi number here. All right. Where's the number now? Hello. Diano. Diane. Right. Baba wangu achindifonera direct, ni direct call yeku Zimbabwe. It should be him. It should be him. Great one. Yeah, it should be him because I would try for any direct number. Zimbabwe number. I don't know if you can see it. Issue. Sakariga indi try ku save a tone and then to try ku phone back. Save. Right. Okay, turuti yako api ya WhatsApp here. All right. Yeah, I think this should be the father, if I'm not mistaken. I think so. And nakukutaridza izvo kuti muitore nakukutaridza izvo kuti muone tize number. Pana munhu anokwanisa kutora number pa 2 seconds and ndataridza izvo. No one can take the number pa 2 seconds and ndakutaridza izvo zvazviite. Nangokuti iyo number iyi. Ndikasiyana nazvo. Because I think we're try to phone direct. But judging maybe the wrong one, but per picture profile and corner it could be him. I don't know. It could be him. I don't know. No, it's him number. It's him number. It's him number. Okay. Right. Don't go to phone back. Tungoti vachafona back. So yeah guys, tichimirira kuti maybe vuda vachafona back kana nekuti wakazonifonera na baba live manje panenge ponetsa taigona kuzongoti tifone back. Aha. Right. Aha. By the way, my diaries nyaya knowledge kuda kuziva iyi. Ini yangu namba haisi confidentiality. Iri confidentiality munongoifona wani zvimuri kungoifona pa live. Confidentiality muri kungofona izvo zvipa live. Haisi confidentiality asi muri kungoifona namba ine basa rei. Hati namba yemunhu usingazivi unongobloka kana usingadi munhu iye. Unongoti baya block kana waona tongofone gwana zvivanhu zvinonzi zvichizvi.
vanhu vekusomalia vaya nekupi vanonga chingofona tichingobhuloka zvina kana basa izvo right handizivi chamunonyanya kuvhunduka nekukwata hanzi ndiriko alright aripo okay Gina is here saka I think it's the father because ari kutoti nditoripo right let's try and see but Kola hello It's Sis Melly. ini ndikuti nimudhara ari kufona hamusi mafona neprivate ndosara pamwe kuda ndi muri sei uzongosimbisa mukomana masimba vatore bhegi ranopindirana vanje ndiye mechi vanje yaketina masimba naketina achitoda muchato ndowabhadharira mutatu but I don't think kuti kola iko zvinezvika it's okay kuti titaure just like that. Can you not see kuti kana zvinhu zvese zvinenge zvichitaurika izvizvi people might need help and we come and say kuti you and you deserve each other. Are you not being a bit harsh? Kana vanhu vachipindirana chii chinenge chakaipa kuvaudza kuti munotopindirana pamwe imi maona vachipindirana papi chaipo pamaona kuti vanopindirana ndipapi vanofunga zvakangofanana vanongoita maskits vakapindirana pamaskits vangori nekamutacting akafanana ngavatobatana zvavo zvinomuda alright zvakanaka maita basa right truly speaking guys animboni ina hangu tipafea ina hangu ndakazvimiririra hangu ndiriinika panyaya ishuwa kaina ndimboni chinosekesa hangu ndakazvimiririra kudai soka sure tingamungaisa nyima laughing emoji ka animboni chinosekesa even hanzvadzi yangu vaya vachindipa warning yezvinhu zvavakadiwo zvavakaonawo kune mamwe mapeji zvichiitika hazvisekesi and I really appreciate my brother for just giving me the heads up kuti makatombonzi munotaurisa munovengwa munodi it's fine still fine and zvokuti kwazvo malive imi mozviziva imi kuti malive kudla kwedu ekuitigwa malive avhundutsi hawo asi de kuchinzi anondiuraya ya asi thank you for the heads up at least we now know. Kola hello muri sei kwedzerai volume pafoni yenyu baba ketina is calling. Kola imbo donai kola donai hello makadi yenyu baba aiwa muri right ndopa mutori right makadi zvenyu tiripo vachivasa tinokuti maita henyu nekuda kutipawo nzeve yenyu titaure nemi panguva ino pane nyaya yangodai kunetsa ende tinotokuonai muri baba kwatiri regai ndikufonerei kuwhatsapp kwenyu tite whatsapp call alright ndikaitifonere baba kunhingirikiri kuwhatsapp kwavo tinzi ndavaisira message ndoda kuona kuti nditange ndaona kuti message yandavaisira inotika ka2 here because so far muziva network yekuzima nditi network yekuzima nje inini handina airtime ndavafonera direct handinawo airtime mufoni mangu denda ndine airtime ndavafonerawo sure avasisi vakafonera tikaenda kutsvaga nhamba dzabolt kata nhamba dzabolt kata ina handina nhamba dzabolt kata asi mukaenda kuhanzi ndakanzwa sekuti ndakanzwa sekuti vari kuadvertisa kupage kwamaititi so mukaenda kwamaititi munogona kuwana nhamba dzacho ndakanzwa sekuti ndokwavari kubatsira vari ikokoko saka mukaendako you might find the number inini nhamba handina mainini muningina nhamba dzavabolt kata handichina
asi mukaenda kupage ikokoko munogona kudziwana nokuti ndoko vari kubatsira vanhu veikoko vari ikokoko. Hanzi tipei number dzababa tijuice. Thank you the number. Ndisingaziva nokuti vari kufona direct ishi. Manje ndikupasei number. Ndikadzisa panapa number dzichina kwanzi confidential. Saka ndokupasei number dzachona manje. Nigel ndokupasei number ndikadzinyora panapa kwanza adziti kuti tipine. Saka ndokupasei number yacho ndo zvakundinetsa ndokupasei. Number ndinayo pano but kuti ndikupewo vaisire airtime. Tozviita sei nokuti kwa inamba dzisabude apa private and confidential. Saka ndichazi kuti namba dzacho ndokupa sei. Nanchiti ndokunyorera muzasumu. Zvino ndikakunyorera still kune vanozogona kutora. Saka ndizozivi kuti ndokupa sei manje namba apa. Namba ndokupa sei. Jina kana uri pa live, Jina uri pa live pane comment iyi yandakupina ishi. Iri kupi ishi. Ipawo mukadzi uyu ku inbox kwako Jina uri pa live, ipawo mukadzi wandapina uyu airtime mfoni ya baba. Namba dzaba isa enda panikikira apa pane mai vanonzi amai Nigel Esnat Muradzi. Iva baba uvaendere ku inbox uvape number ya baba. Kwanzi tisaise number. Hanzi number ayi ningiriri. Number right. Vakufona ku WhatsApp. At least. Hello. Hello baba. Hello bachi basa magadi. Murikuita muchikata kata network yenyu iri kunetsa. Murikukata right ndikuona pane number dzamakadvertiser pa profile picture penya apa inamba dzenze phone. Ndingagona kupa here vanhu vakuisirei airtime pa number idzodzo. Pane number dzandikuona dzakati number dzenyu makadzi advertiser pa ningikiri pa uyu penyu pa WhatsApp. Ndingapa here vanhu vakuisirei airtime ipapa. Alright, saka regai ndipe vanhu number vakuisirei airtime mozofona direct. Alright, regai ndivape. Right. Saka baba vati ndise number pano nokuti number dzavo ivo dzitori pa WhatsApp pavo vakatodzi advertiser pa WhatsApp pavo number vachiti vane business ravanoita. Saka vakatodzi vane business ravakatoita saka vakatoisa profile picture yavo ine yakatonyorwa number dzavo kuti please pa number idzo. Saka number now takudzinyora panapa 00263 77 51 2098 is number ndaisa iyo number ndaisa chivaisira airtime number ndaisa iyo rapina number iyo. Blessing vati ndiise number because i number yavo itori public kudhara. Number yavo itori public kudhara. Iyo number ndaisa number yavo itori public kudhara. Iyo number ndapina itori public kudhara because ukaenda pa WhatsApp pavo vane business ravanoitoisa vakaisa number dzavo ipapo. Vane business ravanoita saka number dzavo dzitoripo dzakatonzi for hire ndobva vaisa number dzavo is the same number. Saka number dzavo dzagara dziri pa public. Ndatoisa namba vanonzi vachinandizivi zita ravo vanonzi vachivasa vanonzi vachiwasa. Namba dzavo dziri papublic kudhara dzitori papublic namba dzavo ndosaka vati isai hani vavanza vachiti isai namba. Iyi namba ndaisa kuti vanoda kuisa airtime chivaisirai airtime please kuti vawane kufona direct. Ndiya baba inamba yavachivasa iyo iyi. No vari kuZimbabwe.
vari kuZimbabwe. Right. Vaisirwa. I think vaisirwa. Pane aisa. Pane aisa. This way. Okay. Hands in the aisa airtime now. So can I say airtime? I think. Right. Oh, airtime yaisirwa inini. Ndokuzviziva. Yaisi kuti ndivafonere. Mirai tione. Mirai tione. Tema tione. Inenge yatopinda here. Kwa yaiswa nesendi tu yatopinda here. Right. Hanzi Simba airing kuZim ai Simba ningakutosettle ma scores ake zvinhu zvasimba ovuti. Simba don't settle your scores iwe nesu pano. Itawo ega zvinhu zvako. Maisirwa airtime. Chifonai. Right, ndavasendera message kuti vaisirwa airtime vachifona. Ndikaitione. Ndavaisira airtime, ndavaisira message kuti maisirwa airtime chifona. Iyi yaiswa nasisi wangu na mamomurozvi. Ndisingazivi kuti yari mamomurozvi. Right. Baba ma square say. Hello. Hello baba yapinda airtime ga. Hello. Hello baba muri kuninzwa. Hello. Hello ndiri kunzwai muri kuninzwa. Havachandinzwi manje. What's going on? All right. The gate one. Aziko na Simba. Simba rukuti ikwe iwe. Simba ita uchitora banta iwe. Ita uchitora banta uri munhu wevanhu. Tirege tinokomenta isu. Tiri vanhu tiri va comment section Simba chikanza uri tiri ma comment section notiziva tiri ve banta. Tinenge tichitozvifarirawo zvedu. Not to take us serious always. Unofane stress. Right. So Baba vadona handisi kuziva. Baba vadona handisi kuziva. Mirai tinone pamanofona back. Noma kei ingo vaitra top. Ingo vaitra top noma kei vaitra top up, vaitra top up, vaitra top up. Vaitra top up. Noma case. Simba chikanza, no worries my brother, no worries my brother. It's just a banter, it was just a banter. Tirikuseka panapa. Tirikuseka panapa, it's just a banter. Cheroka eya, unga unogara chi eya wandine problem na zvere. Ndinongotaura zvokutoseka zvangu. It's just a banter. Tineti chitoseka newe panapa. Unless wakutisha Simba handikwanise kuvafonera direct because inini handina kune airtime yaiswa namamu
ndaona notification. So handisi kuziva manje kuti handizivi kuti airtime yacho yapinta here manje ndopa kundinetsa ipapa. Hello? Taswera maswera sei manje takamirira mudhara aka panapa. Sis Melly, I want to help you kuti zviite easy. Simba Chikanza is saying fonera Simba he has vachivasa on a direct call. It's easy that way. Oh, Simba ofona iye. Imimi Simba Atisi kukunzwa kola. Simba Chikanza amavachiva Simba. Kola uri kubreka. Simba Chikanza right now. Uri kubreka. Ndifonere Simba over afonera baba. All right, mira ndimfonere, mira tuone. Simba ndikukufonera pa WhatsApp. Oh, it's okay. All right. Because he has sent messages on your forum. Could you call me? All right, and ndasina kuzviona. Ndasina kuzviona. Mira ndifonere Simba wacho. No, it's okay, Sis Melly. All right, sharp. Right, saka ndakufonera Simba wacho over va connector direct. Mira ndifonere Simba. Simba ndikufonera pane number ipi yacho direct here kana kuti basi. Simba ndikufonera pane ipi pane direct here kana kuti basa. If you call directly to us, I can link you with him from here. Iwe Simba chiti linka up ina ndina airtime. Iwe chiti linka up ndakutokufonera izvozvi kune yako yebasa. Ina nda airtime. Simba ndakutokufonera. Simba daira phone. Auna green button Simba, auna green button. Auna green button Simba, you don't have the green button. Auna green button you. And phone yangu ediwanu yameno takaita sidura. Auna green button. Auna green button. Just add me on video, then I connect. All right. Video ndakuita. Hello? Network yekuzimba vari kufona baba but iri kungoti connecting. Vachivasa ava vari pafoni but iri kungoti connecting. Iri kunetsa. Simba, I'm trying to add you by video ipi futi. Ku WhatsApp kako ka. Phone ya mdara isikuita guys. Ndandisi kuziya kuti Sisi mamo wacho achadaviri wofoni makuti ATM mandisira yapinda iri mina ndivafonere direct. Ndikaiti vafonere because ndinoona vati vaisa airtime but ndsandaona message ye airtime. So ndikaiti vafonere tinzwi kuti airtime yacho yapinda. Hello? Sisi muri kuti maisa airtime mimi airtime yacho yatopinda ere. Oh, anota sanda wana message saka mshiti some minutes haisati yapinda saka. All right, iripo. Right. Simba is calling regaitinzwe. Regaitinzwe Simba wacho ari kufona. I Smith. Hello Simba Dave. Yes, so now basically the guy the connected from the connect from here. Connector. Come on the part. The go father phone is so. All right. So untira ngwa yakadi connector ndipo manya yangu mtoile tu. No, just a direct call. It's a direct call. All right. You know that itatuone ndati ndimbo pinda mtoile tishimirira baba press paninge panenya ya panapa. Okay, yeah, absolutely. Well, what I wanted to tell you is
Vachivasa has called before, and Vachichema, and so today he has been waiting for a day like this. He has been kuzimai po nyayo ipa yakambo mention on the manual, and nakona vachitochema vachitoti anyway yakuda pita phone. Nditaurewo side of the story yangu kuti matendera mwana kuti ataure zvaanotaura iri kuti it's busy. Asi pane vari pafoni nawo right now. Please ibvayo pafoni yakurira manje. Vachivasa. Hello. Vachivasa. Madani. Watofara, thank you. Ndakuconnect right now kuna Sis Melly. Ndisibachikanza kuzima. Yeah. Hold on please. Okay. Right, Sis Melly, just go ahead. Taure now kana muri kwanza. Ndadzoka. Ndauya. Right. You need to be fast because his phone doesn't have battery. All right. Makadi Vachivasa. Tiripo baba tisitauyawo pano tiri vana venyu tosewo tikati pane nyaya yadai kunetsa yatenderera yadai saka musikana ambouya akataurawo nyaya yake side rake restori akati bati baba vari kuda kuzvitsanangura isusu chinangwa chedu baba kana dai zvaigona tati chitoshuvirawo zvedu sevana venyu kuti hazvinawo hakunawo here zvimwe zvinogona kuitwa but kuti mubatanidze mhuri yenyu but tisati tasvika ipapo pane maallegations aripo ekuti hanzi mwana airepiwa ari mudiki Ketina uyu hamunoti munozviziva here? Naangu vanzi ankulani naangu kwanzi ankulani garashia kara vanzi ankulani garashia pana anzi anku something anchazuti anzi ankulani mira I think it's chanyorwa ma comments imomu so anzi asa kwete zvokurepiwa kwete zvekurepiwa zvokunyatsorepiwa chako but zvokuitwa inonzi chi zvokuti ainzi aibatiswa pamapatsi asina kumira zvakanaka naanku Remi here something like that angu mate zvese izvozvo ndaifundira kuti nini moterera saiti rangu motaurawo namai vake movanzwa motaura namadzikoma ake vakuru kwaari movanzwa manzwa kwandirini zita rokuti Ketina makateerera takateerera baba zita rokuti Ketina ndiro zita raamai vangu vakandibereka inini zvokureva kuti wanga ari mwana andanga ndisingadi kuti abatwe kana kuti anzwi mumhuri atambudzwe kana kuti aite sei aitove nerumu yake yaaisatira ndichiti handidi kuti adhisikirwe because mwana uyu anogona kuchikoro pane mamwe maallegations anozotaurwa ayo mwana uyu wakapanduka ende akapandutswa ndikati ihanzvadzi yokwabva pamunini ndo yakamutaurira kuti iwewe enda unorepota baba. Okay. Kupanduka kwake kwakabva pakuti mwana uyu inini pamba vana vangu vese ndingati ndandichivataurira kuti kana unenge achizopfeka matrousers anonopfekawo hake aenda kumurume wake asi kana muchida kupfeka matrousers zvinenge zvisina kutipa vana vangu ini ndaive munhu ari sociable anotaura navana vake nanhasi kana mukabvunza vana vangu vari kutaurira kuti ndo zvavari baba. Saka uyu mwana kuzopanduka kwaakaita inini ndinoona sokuti ndakamupa zita rokuti Ketina risiri ropa rangu. Uyu dzimwe nguva nendotofumurawo mudzimai wangu wandakasiyana naye dzimwe nguva ndozvandinofungidzira kuti ndakamupa zita rokuti Ketina iye asiriwe ropa rangu. Okay. Chinove chinhu chaakuchiita manje kuti izvozvi izvi zviri muropa rake nezviri muvana vangu vese
they are now 14. Saka ukaona kuti pavana 14 one opanduka, inini ndinenge ndichida kuti muzive chinhu chinonzi attention seeking. Anotsvaka mari dzina yesatanite yokuti ahore mari. Dzimwe dzaanenge achida kuti akadzire. Mukaona kuti zvoti ndandinoziva ndechekuti hachisiri kushanda. Saka akutsvaka mari nenzira dzese dzokuti chero vanenge angomuti kudini. Ndine mapictures okumurungu akanditumidzira achiti aizouya muna December vachizochata kuno, asi ndakanzwa kuti ari mujeri murungu iyeye. Okay. Kana mai murubatawo baba vemwana wake, mwana mukomana waainaye, murumubvunza isina kuti izvozvizvi Tetina ari kubhadharwa maintenance nababa vemwana vasingadi kuti vaone mwana wavo. Okay. Okay. Akandisiya ndine macases 4 achida kuti ndiende mujeri ndivharirwe, asi unfortunately zvese zvakaprovha. Akazopedzisira atapurirwa namajistrate kuti you are a liar. How can you say wakadzingirirwa nababa vako nefuti itopanga paine mapurisa? Pakazobuda ripoti yokutarisa kuti amagoti police station pandakandaenda kunoripota kuti wauya akarwisa vanhu vanga vari pamba, ndipo pakazobuda ripoti manje kuharare ndakuibutsireni kuti iyi ripoti ndo zvaakazouya achiita achiti ndakamudzingira nefuti. Mwana uyo kana mukamuteerera imimi mwezi mese muchapedzisira makuenda musango. Okay. Achitandinongoda kuti nditaure inini mubvunzei kuti asvike saakasvika achidzidza wakadzidza nemari dzaani. Ndine sendi rake hereni randakamhodya ndiri mubereki ndiri baba wake. Nyaya yanga ichida kuitika ndeyekuti iye inini pandakadiscover kuti zvanga zvaitika pakati pangu namai vake, iye aida kuti ndizvitore ndigare navo ndisave ndingabudise nyaya yanga yakaitika iyoyo. Aya ndingadi kuti ndifumure, handidi kuifumura because hazviiti mai vevana vangu. Saka iye wanga akuda kuti atirwa hondo yamai, mai vake vachimutaurira kuti iwewe siyana nazvo izvi ndakazviita. Asi ndo nyaya yaaramba ainayo. Saka zvandingoda kutaurira ndezvokuti ari kutsvaka mari. Amutoiti ikoko haachisiri kuexercisa nini nursing, anga akaita nursing, saka haachisiri kumaeuropean countries anonzi akanzi haachitabvumirwi kuti ange achiita nursing. Chikonzero chiri chei? Wanga achingoripota vanhu. Mukaita kunapo munonyatsokuona kuti pfungwa dzake dzati mental case that one. Yeah. This is too deep. Inini munomubvunza moti anonzi mubariwa ndiani, andinoona kuti nini ndoringave ropa rake riri kukonzera kuti atsvake kwaanofanirwa kuenda kumusha kwake uyu mwana yeye. Haikona zvimwe zvese izvi. Ende ndinotofungidzira kuti chero paanenge achidini, paanouya munhu ndoda kuti ndikutaurirei ndingopa chidingo, wakauya akandinyengetedza papatori yakatandauka ndobvira here ndinanomaita sori ichadzisira kuve kwake kuno anga achindinyengetedza kuti baba ndiregererei. Kumbira ruregerero rwei. Yeah. Yeah. Kana mukakwanisa kubata mai vake, mupuwe nhamba dzamai vake,
Yeah. Takateerera. Saka baba makazozviziva Ketina akura matomupa zita here kuti haasi mwana wenyu kana kuti makatozviziva henyu ichiri nhumbu? Aiwaka munoziva kuti kana uchitarisa mumhuri unenge uchitarisa wega wambotarisa kuti asi izvi zvingangoitiri zvega here. Mafungiro anenge achienda achipinda mupfungwa dzangu kuti ingave mental case here kana kuti ingave asi chandinotaura inini ndochokuona kuti iri harichiri ropa rangu because peno uri ropa rangu ringadai richiziva kwarakabva. Manje apa pakuti munyatsokonfirma kamunenge moda kuti muite DNA because hamungangotange nekumhanya kuti mwana haasi wenyu pasina evidence yekuprova kuti Ketina haasi mwana wenyu. Chinondiitisa kudaro ndechekuti kana ari mwana wangu makateerera. Takateerera. Kana muine vana izvozvi mwanangu imimi muine vana mwana agokupandukira mumba akupandukira okuudza zvimwe zvokuti chero newe unoshawa kuti zvaari kutora izvo zvaari kuzvitora papi zvisipo unozopedzisira wafunga ado mudhozi lines. Kufunga baba akurambidzwe zvako kufunga obvious munhu unogona kufunga but iko zvino kana inini handingafungi kuti mwana anganzi asi wenyu nekuda kwezviito chinogona kuitika chimwe baba futi ndechekudai handiti isu tiri makaranga iyoyo paguchu penyu ipapapa asi chinogona kuitika ndechekuti maybe pamwe kufemili kwenyu imi chaiko chaiko pamwe kune zvimwe zvakaitwa navakuruwo kwamuri imi zvinove zvinogona hanzi vana vacharohwa nenyaya yemhosva dzemadzibaba avo zvinogona kuve zvouya manje nhasi zvobatawo pana Ketina asi ari mwana wenyu zvinenge zvichida imimi zvisinei nana Ketina zvavasingatoziviwo vana Ketina zvovhiringidza mwana imofunga kuti mwana haasi wangu pamwe mwana ari wenyu kusvika mazoita DNA zvikapuruviwa kuti mwana haasi wenyu ndopamunozoti uyu haasi wangu ndizveshuwa but for now zvinogona kutove zviri zvekwenyu zvakaitwa nevakafa kudhara imi musati matombodiwo makura zvakubata pana Ketina uyu imbozvifungaiwo along those lines. Zvingarese ropazumba ropamukore vakamboda kumugarisa pasi vachimubvunza akapedzisira haana waanokuwirirana naye ndoda kuti ndikutaure tina maloya mukati mefemili tina mai kuti nemi in the family hakuna waanowirirana naye kuti akunyipa anonyipa anowirirana naAudrey neanonzi Audrey mwana wenyu umwe anonzi Audrey ndiye wanowirirana naye. Wakamuita sei? Handizivi but vanowirirana ivo vari tu naAudrey vanowirirana. Okay.
andizivi angondipa ambopa iye pangari pana ambondipa namba yaAudrey achiti ndaitaura nasisi vangu ava ndiye munhu wani wandinotaudzana naye saka tatongoona kutiwo ane one chete wemufamily wanotaudzana naye mupazo yamwana wenyu Gina anga achitiwo iye Gina hatauriwo futi naAudrey handimaona so Audrey na Keti vanoita zvavo vari 2 and then vamwe vanoitawo zvavo vamwewo vanoitawo zvavo vari vangani imbobvunzai kuti vari vangani vanoitawo zvavo vari 5 vari 5 kudai kuti ndine vana 14 ndofunga anga achitaura vamai vamwe chete saka inini ndotiramba vamwe vana vangu netikonzero zvokuti paita Ketina. Saka baba muri kutaura kuti hapana here imwe weimisa baba semunhu mukuru sababa ndimi musoro wemba ndimi tiri vana venyu isu tinogona kukanganisa tinotadza asika baba hamungatiri asikana mwana umwe achinge apanduka akatiza hamuna here zvimwe zvamunogona kuita kozi ropa nderenyu iri kuti mugadzirise vana vabatane vose pamwe chete chachikumbirawo zvedu baba ndoda kuti ndikutaurire chokwadi chaicho kuti vana vangu vese inini takaenda 2016 tikanorova makuva sekuru ana mbuya ana baba navamwe vakadaro takabatana tiri pamwe chete semhuri imwe chete asi uyo inini zvandoda kutaurira ndezvokuti zvaari iye zvaari kufamba achitaura izvozvi izvi imborega yambotsvaka mari ari kuvhima ari kutsvaka mari saka ngomurega yambotsvaka mari handina zvimwe zvandichakwanisa kuita kwaari yeah this is too deep now regai ndichitaurira murimi tikauya apo pasteji yaakauya kuzimu ai ndakambozama kuti inini tatai mai mutaure navo muvabvunze kuti zvaanotaura kuti mai vanga vachishungurudzwa izvo munzwe pavari uchitaurawo namai vake munzwe kuti vaishungurudzwa kana kumurwa nemi kuti chokai mwana uyu anonyepa azviwana kuti anonyepa muchiziva zvamungaita naye nokuti iye ari kutsvaka mari ndose akutsvaga mari because haasi kushanda iko zvino mati ari kutsvaga mari because iko zvino mati haasi kushanda mari yaari kutsvaga ndeyekuti moziva kana inatekensika anoitano anoridza mhere ari apo paanenge ari apo kuti mumuone kuti uyo amiri apo uyo asi zvaanoa zvinhu zvisina sense Simele. Yeah, Simba. Ndine mubvunzo mumwe chete kuna baba. Okay, go ahead. And Pamura as well kuti. Sorry baba. Baba ndingabvunzo ini kuti mungadawo here imi kuti nyaya iyi ibva yasvika pekuti ibva yavharwa. Vanhu vabva vangonzwisisa nemiwo zvekare mwoyo wanyu wobva wagadzikana and ungagadzikana here. Takaita chirongwa 1 chekuti vana vese tinovaunganidza sezvo mazuva ano kwane internet nemafoni tovakukonekta kuisa pateleconference pakadai so naivo mai iye Ketina aripo as well nyaya yongobhuyiwa yobva yangopera munopaona sepa ndingafara zvo asi chimwe chandoziva ndechokuti handifundi kuti unobvuma nokuti unoziva kuti anodisposwa achakudiswa nhema dzake Sisimeli ndetokuti anenge asa kuti iye zvinondozogarepi kana nhema dzangu dzakudiswa dzese izvozvi Sisimeli hamugona here kumutega izvozvi so kana achikwanisa kuuya izvozvi kuti obvuma here kuti torogadza chirongwa pano chokuunganidza mhuri yese kuti tibva yangopera nyaya yacho I think Ketina is watching right now because I'm send a message so I think she's watching handiti kutaura naye futi ende kana kusvika pandinonzi ndafa inini asa she mustn't waste her time kusvika pandonzi ndafa handisisiko no ndakanchifunga kuti ini hazvaita here baba kuti tingoita icho chirongwa chokungopedzisira icho kuti
ipapa ketina mongotaurwa naye muri yese bopawo umbowo wavo and nyaya yobva yangopera ipapo. Imi muri kufunga kuti mutaura imimi kuti anotoramba atombodi? Ngatini kana akariziva kuti ndinge ndiripo mai vake vanenge varipo namadzikoma ake vamwe vese vanenge varipo and haabvumi because anoziva kuti anoexposwa. Oh dear. Sis Melly mamutega? Ketina iko zvino izvi handikwanisa kumuteka because the phone yandikwanisa kumutega nayo ndiyo yari kushanda yamuri imimi paline. Oh, Ketina is calling. Ketina is calling. Now ndikadaira panapa ndakukata imimi. Ketina, hello. You know what? I was just blogging it. Just thought, let me just check with Chichirupitika. So, yeah. But I wasn't actually following the whole thing because I know how it ends up. Yeah. So, and then some Jara was upside to come Jara and Dave, Magadi Genu. I think you know that it is. Ketina, no, parkuta power phone iweweka ndandiri pa line nawo saka ndikudonedze ndikupe imwe number yaunofona iwewe kuti uvanzwe. No, I don't really need to hear much. Ndangopindura mukoma blessing wanga chitaurapo because I know the voice and I recognize the voice rari chitaura. Ndandishida kuti you guys know what? Pane nyaya pano. This issue it's either you just believe what I say or you believe what they say. It doesn't matter. I don't mind. But I don't represent zvekuti muchakakavadza zvimwe zvinhu zvokuti madhimoni zvasese muchamayanika panabhose aipere nyaya yacho. Moms nanasi havasati vareceive apology from Darachvas. So zvese zvokuti vanhu vari kuramba kuti abuse yakaitika mumba mudhara was abusive and is abusive zviri kutondinetsawo. So I don't mind coming on this platform, but listen to me. I have a busy life. I have a life. I'm not going to spend most of my life trying to resolve issues that I tired for so many years. I would like to get a solution to this, but I am not my sleep, my running life, my God-given time. Nguva nevana vangu, nguva yekugadzirisa mabusinesses angu ndichitry kugadzirisa kudefenda chokwadi chandozoti ndakataura. I have spoken my truth. Mudharachivasa mairova mai vangu mberi kwedu. You traumatize us. Maiti rova tese kusvikira ndatiza kumba ndikakutora rapist order. He's God. I have to live with that. He has to come back to terms to knowing that he's living in a delusional world. Yokuti anoramba zvinhu zvakaita kunyadzisa kwacho kutonyadzisa. And I don't mind that he is my father. It's time for children to rise up and speak up. Abuse is there in Zimbabwe. To ichatanga kubuda nemhuri yekumba kwedu kuti vanhu vachitanga kuita speak up against such issues. Ndichatanga inini Zimbabwe sechaziva kuti children can speak up against their parents. We are traumatized. Georgina ndinotokunzwira tsitsi because I can't believe after all the talks we've had over the years, you come and defend zvinhu zvakadai. I don't have much to say, but Mdarachivasa, you know the truth. You're gonna get pissed off. You are my father. I won't deny that. But it doesn't mean that I have to be stupid and accept that including Vanagarikai, all those other step ones, Vanachieza, Vanavaka Repewa Chieza na Belinda Mukamuchiva Enesa Apostle. Will you own up to that? My Rova Berikwedu, in Nakashikira Tiza, Ninechu, Rakwena, my Vivian. So now, why can't you just own up from Darachvasa? It's time for you to own up. We can use this family as an example for people to actually say, you know what? Fathers can actually humble themselves too and say, I am sorry. I messed up. You lost your house. You lost everything. We became homeless. I wouldn't have become anything. So you are homeless now because how many children have you got? Do you even know how we ended up finishing university? I took myself to the rest of my A levels, my school, my education. But it's time for you to humble yourself from Darachvasa. Mom is still running now. My mom is sick. Very Pachirongwa because of you. You abused her until she got out there, living without
anybody muchivarambidza kuti vaone vana. It's time for you to repent Mdarachivas. Inini ndiri kurwadziwa and handinyepere vanhu vese vakateerera ka. Handinyepe. I'm still broken, but I'm on the mend. I'm getting psychologists and therapists. I'm getting looked after. But all right, Ketina. Ndokumbira 5 minutes, my sister. We have you. Uri edipana pa tichaenda newe. Hold on. I think your dad needs to say something. Let's hear him. Okay, I think also this man, you need to repent Mdarachivas. I don't catch you, my father. It's time to speak the truth. Hold, Melly. Oh, now she's holding. Ari pocket. Okay, right. Baba, phone yao ya kupera battery. The purpose of this final link up here was for us to set but this man needs help. He's a Katie, hold on, my name. Hold on, He has a problem. Katie, hold on. We appreciate the grievance, Ketina. We just want to deal with this as conclusive as it could be, and also giving your father here the space to say what he wants, what he would like to say. The purpose of this link up was not to deliberate on my issues. It was simply to agree or disagree to a schedule where yourself and the rest of the family, your mother would be there, your father would be there as well in a teleconference, and then these things can be ironed out because, as you already agree, the allegations are very, very serious, and for the whole nation to be hearing these things across like this, it would only be fair kutitishike to the end of things rather than what do you think about that? And could we go ahead with a schedule? And Melly, I'll leave it to you there to arrange a date, a time that something could be done. That is kana Ketina achi agree. So does she agree? Maybe she check out right now. Keti. Okay, Keti aningaripa phone. Amiyuta phone. Aningaripa phone ne pa call ne phone. Amiyuta phone. So I think achazo followers wake life. I think so. I know she's back. What's up? She's Sorry, back. no. She's back. Something. Adzoka Simba, you can address to her now. Adzok. Okay, right. So Simba? Would you be willing to a schedule? Pamucha Sangana, yourself, the rest of the family. So I am not scheduling anything. Hang on. Don't waste my time. Tinema responsibilities that we need to look after. First of all, it's an interview. Wait on my YouTube videos or something, and are they ready to speak the truth? I am not wasting my time with this family. I am not, especially with Mdarachivas. He has dragged everybody over the years. It's time for him to own up. Yes, I am a believer. I love Jesus, but I'm okay when I'm not. This issue needs and I understand you. This is not right. So it's a no from you. It's a no. You're saying no, you don't want Can to you have follow up a comment section? Ask them to pick up the phone and tell you what did they witness. Maybe that's why he can retreat, because the devil can only retreat when we stick to the truth. And I'm not calling my dad the devil, but the spirit in him, I can't stand it. I cannot. And it's time for us to speak up. And this was a time some hours I platform you can and this was time somewhere I would rather be doing other things out there come a blessing than platforms. I came to tell my story and I didn't mention names. When I got our story without give time to your father. Now, the reason why I asked, and the reason why Sis Melly also asked, is that the primary sources of your story
are your family and your mother as well, because you alleged your mother was abused. So I did not allege it. Fucking happened. My mom was brutalized. Do you understand? Women are suffering. Children were sexually abused. Do you hear me? So this needs to end, and I'm speaking to every Zimbabwean. This needs to end. This needs to end. We need to stop this. I am saying this and I'm yelling at the top of my voice. It's 5 a.m. in Zimbabwe. This shit needs to stop. Children are getting abused allegedly. This stuff happened. Do you hear me? That man is abusive. He has abused nearly everybody. Our children will not be allowed to be exposed to such, and we're going to stop it. Don't talk to me like this. We are going to stop this right now. And the only way to stop such things is Mdarachasa. When he owns up, that's when it will stop. And I'm not the one who is meant to return. And those are the yes, she not paying us out when out is where and even my abuse and just shove under the carpet. We're gonna have to stop this nonsense. We're gonna need to stop this nonsense. Hello. It's not fair on the elderly man to be waiting all this while, and you're the only person who is speaking. All right, Katina is quiet now. We just needed here, because the primary sources are your family. We are sorry here that you know for the hurt that you're expressing with your voice here, and if people didn't take you seriously, they wouldn't have gone this far. Can you please allow me? Please allow your father to speak. Let's allow your father to speak. And that's it. Don't you came to the people. Wakauya kuvanhu iwe wanjati. Wakauya kuvanhu ukataura nyaya yako kutina kuti vanhu vanzwisise. And then when they do that, kuti ipuswe kuvanhu vakina because you may not see me on your platform, but this needs to stop. Really, if you are really advocating for people, you're going to listen to me. You're going to listen to me. You're going to listen to me. We need to stop so that Yes, Baba Taurai. Baba Taurai, please. Yeah. Yes, please. Taurai Baba here. Ndirikureva kuti kana mukayeuka zvandakutaurira inese nemusikana uyo kuti kana akazvinzwa kuti ini mai vake namadzikoma vake vamwe vese kana kuti taura nhema dzake dzibude pachena achakurambirai. Ndo zviripo izvozvo. Saka imimi kana makatarisa kana makateerera sezvizvo munofungidzira kuti Keti, can you please follow the comments? Can you please be in the comments, Ketina? Right, and the Rainberry. Hello? Yes, Takateri. Ndataura kutanga uko ndikakuti akazvinzwa kuti inini ndiripo, mai vake varipo, madzikoma ake vamwe varipo vangange vachida kuti titaure nyaya iyi, haabvumi. Asi ndinofunga kuti fusi yacho maakuzvionera mega. Inini ndi akauya kwamuri ini achiripota nyaya dzanga achiripota idzodzo dzaanotaura. Kana ndikada kutaurirai kuti yekurepiwa kwevana takanga tichaita musindo mukoti. Inini pache zvangu I'm now 65 for your own information. Takaita musindo naSydney uyo ari kuAustralia nemukomana uyo ari kuGwanda, tichizama kuda kuti tione kuti munhu uyu akanga abata vana chibharo vaviri avharirwe. Ende nyaya iyoyo kana kuti tizive kuti yakafamba sei, iye Ketina kana achiita zvaakuita waakuita sokunge vana vakarepiwa mufamily. Uri kundinzwa zvandotaura? Takateerera. Ndo yaari kushandurira kuita sokunge kuti takaperekedza vana kunorepwa. Yes. Saka nyaya iripo ndiyoyo yokuti uyu mwana uyu inini nemapandukiro aaita anga achida kutsvaka mari. Vana vanga vakaenda kuNew Zealand, mukomana anomutevedzera nomudzimai wake akarasikirwa nebasa. For your own information, mamusingambozivi izvozvo. Akarasikirwa nebasa
ndichitsvakirwa mai nababa venyu mudzokere kuzimbabwe asari yavatora muno muzimbabwe vaendesa uko ini takanga kuda kuenda kunew zealand embassy muno muzimbabwe kuti ndinovataurira kuti ndine vana vangu variko kunew zealand vari kuabhuswa vakauya vakaparadzwa vari kwakubatirariswa musiriti upanze ndoda kutaurire kuti vakafanana nababa vako kureva kuti akafanana neni monditaurira kuti munhu andingazoti ndikatarisana naye ketina neva ya pakaipa ya pakaipa handichazive manje kuti yacho inogadzirika sei patiyo imimi chingoitorai matorero amungaita asi zvandokutaurirai izvozvo zvokuti uyu haagadziriki imimi iti ndoda kuti baba vako namai vako nevehanzvadzi dzako ndinoziva makuriro avakaita varepo vakateerera zvaunotaura izvozvi kupuruva kuti itokwadi saunga uchitaura ndozvandokutaurirai kuti muchaona kuti haabvumi ende imimi ndinonotozopedzisira maakutorera zvaanotaura iye haadi kuti ateerere zvamuoni kutaurira ndatsvaka kutoita pavabhengero kutsvaka kuti nditaure nemi kana nyaya ichitaurika ititaure asi ndiri kuona sokunge kuti inini muri kukurwa naiko because akatanga munoziva kana mwana aine chinangwa chake chaanenge ainacho so anotaurikana pose paanoita napo ndakutaurirai kuti vanhu vakavharirwa nechikodzero chokuti vangachingozipota chete unowanda murume wakanga achinzi ari kuiwa naye ndina mapikfoto dzake ndinokutumirai momubvunza iye mobvunza baba vemwana wainaye chikomana ichi chachiri kuno kuzimbabwe kuti wakada kusungiswa kangani ari kubhadhara mari yementenensi yemwana waasiri kuona kurita chimwe chisikana icho mukuru wese iwe andimuzivi baba wake saka ini chaachi what's so special aketina iye baba inini ndakachida kudaisoho pane vamwe vakateerera pachirongwa chino vanga vachitaura kuti imi vari kutaura inini ajasoneti panyaya imimi yamazotaura kuti haasi mwana wangu inini ndinotondera muna December nguva iya pamakafona paya ndichirangarira ipapo mashoko enyu anga asina kudaro ipapo maiti imi ndinofungidzira kuti haasi mwana wangu nokuti mwana wangu chaicha hangadaro aiwa chero nhasi vati ndiri kufungidzira simba havana kuti haasi mwana wangu vati ndiri kufungidzira ini ndikatovati hamungadaro baba because of hapana DNA wemwana ndopama kuti angave yakadaro okay I see ende baba imi mwana wenyu anoitwa Sydney uyo iye aitaura kuti ketina haana kumboabhuzwa aitaura kuti ketina the only time yakapiwa reprimand was panyaya yematrials ndizvo zvamataura zvekare nhasi handiti zvapindirana handiti yes nokuti mukomana anonzi Sydney ndozvindomatauriro akaita iwawo hanzvadzi yaketina asi ndakamurova ndakati inini kutaura paaita achituka munin'ina wangu kuti vastupid baba munin'ina wangu ini tobva ndamuti ungatukwa nemwana here torasha huro vemwana ndozvandakamuita iri nyaya yematrousers iyoyo yanga iri nyaya yematrousers paakapanduka ketina achibva aenda kuimwe hanzvadzi yepamunini yakanosvika ikamutaurira kuti ingaunoripoda kuti azvine abuse saka nyaya yematrousers ndiyo yakazoita kuti atize here nokuti yanga achitaura kuti akatiza kumba matauriro anenge aita nhasi anga achiti hanzi panga pasiri papa here sunyaso chii chakaita kuti azobva pa ndati inini kureprimanda kwandakamuita ndokutiza kwakaita pamba ndokutiza kwakaita anga aine makore mangani ndichayeuke kuti anga aine makore manganipo pa iye anoziva mutaurire kuti mubvunzei imimi anokutaurire kuti anga aine makore
everyone else is here tuned in. This observation you are getting, no look, kuti Ketina kwanza kunyazoita heal off, heal, kutanyatso-pora from any hurt that she has. Azvaita here kuti nyaya iyi ibva yataurwa all at once from an angle ese. Vamwe vanga vachiti every story has two sides, amwe vachiti ine three sides, zvikanzi noda kuti kune version yaKetina, version yababa, version yemwana. Asi ndinoona sekuti kunotori nemaversions 14. So ndaiona kuti tinofanira nokwete 14, maversion 16, nokuti kune vana 14. Saka vana 14 ava vakakwanisa kuwanikwa vese vouya pano mazuva ano zviri kunetsa here teleconference nemafoni aya zvinoita, vouya voungana vopa nhaurwa yavo each and every person. Nyaya yobhuyiwa 16 times vanhu vachinzwa kuti ive clear. Ndozvanga zvakumbirwa nhasi. This is what had been requested today. However, it looks like Ketina anenge asina kufara nazvo. Has she changed her mind? No, ari kufona, saka I'm not picking up because I know kuti ndikafona manje baba vachawana nguva yekutaura, saka ndamuti imbomira mudhara vapedze then ndichakuita end. Munogona kumubvunza here one word answer even ye text yekuti Ketina, can you agree? All right, let me call you. Aiwa. Sis Melly, text chaiyo kuti Ketina, could you just give us a schedule? Yeah? Can you agree kuti tisangane pano musi weSaturday? Ndimubvunze. Yobhuyiwa nevanhu mhuri yese inge iripo sezvanga zvakumbirwa zvaizve what your father asked for. And then if obviously, if there was true abuse, obviously a police case would have to be opened, even if this happened 40 years ago. I didn't know, Baba. Yes, of course. Yes. So, Baba, you are happy right now if we establish kuti imi maka abuse kana kuti maka facilitate kana kuti makaita watch abuse mwana abuse by someone else. Then we should in fact open a police case. For a police case, JJ. Right. So Okay, Simba. This is the message from Katie and Panamvuzati. Do you agree to meet up with the whole family, 16 of you, so that I will try to maintain my calm? These people for many years have tried to drag me backwards. I don't know whether it's an Arco acceptor or not. Let me try and call you team control it. Mira. Yes or no, please. Because hold on, Mira. Yes or no? No, Ketina is calm now. Ketina. Yeah, Dick. Yes. I'm sorry about that. It's just these things, they get my head in, man. Like, seriously. Yes. Zimbabwe is the way it is because of such things, All so right. I have an extreme sense of justice, and I'm sorry for yelling to everybody, but I needed to. You should allow people to express their emotions, and I'm sorry, but yeah, I needed to do that. Okay. I really needed to. All right. So Simba, Ketina, your dad was saying that you are 16, you are 14 kids, and then there is him and your mom. Is it okay if mese pamochite mka sangana pamochete and then we try nesuo, we try and solve this so that we can move forward on a Saturday? Yeah, sure. I mean, we can try to do that as long as, can I just say this in public? For those who are in Zimbabwe, please, can somebody go and check on my mom? Because what he does, he has this tendency of going to manipulate my mom and instill fear in my mom. Your mom's going to honoramba kumakosi like pandakatora kisoja inini. Mama vakaramba kuti ari kunyepa mwana andirohwe nemurume andisanda kamborohwa kana ruoko and stuff like that. So this is probably what's going to happen. He'll get everyone on his side, and then just take his side. Mom's that kind of fear which my mom has lived in under oppressive situations. She won't say anything
negative kana vatongouza. The only time she will say anything against Mutara is when he's not there, kana kuti chingotaurawo pamafoni and stuff like that. So that's my biggest fear. I don't mind. I'll come to the meeting. I'll definitely. I'll try to come. I'll try to maintain my calm as well. Like I said, I'm sorry, guys. I had to let it out. That's how bad. I mean, I had it over the years, but I just really had to yell. Okay, so baba vachivasa mwana avhuma ati yes we can meet Saturday, tingasangana tusene Saturday yacho yoyo pa meeting wacho iwoyo, and then zvodiscusswa vanhu vese varipo. Ketina ari kuti haana dambudziko Saturday yacho iyo zvataurwa na uye ari panapa kuti Saturday vanhu voungana vese vana vese if possible, and then yotaurwa. Ari kuti iye yes she's coming, she's gonna come, but achatraya kuti asasumudze voice nehasha, mutaure zvakanaka. Ndeo zvandatini kana akazvibvuma amai vake vanofanira kunge varipo muvabati. All right. Oh my goodness. Now that's what pisses me off. Just hold on, please. Ketina, over to you. Can I ask you quickly? You mentioned that you feel that your mother could be intimidated by your father. Are you aware also that now there's going to be 14 other people, well, 13 other people, your siblings? So don't you think that should there be any intimidation against your mother? Because there's so many other witnesses here. No, Ketina, aningaenda pane imwe phone, amute call again. Aningaenda pane imwe call. I'm here. Ndrogomute because I'll end up yelling again. I just need so that I don't talk against over you. I just need so that I don't talk over you. Okay. So you heard what Simba zvataura nditi? Anzichi. Anzizvo I see kuti uri kutyira mai vako kuti panogona intimidation, but remember hanzi panenge paine 14 other people vanenge varipo, saka pakaitika any intimidation or what pachaita mumwe munhu zvinotongobuda pachena kuti pane zviri kuitika. Can I just say something about that? Yes. So my mom is tichitaura kudai so pachatoita somebody who is going to go to her and they will start instilling fear in her. My mom, she has turned into like a child kwatiri tese tiri 7. She actually kana mukataura navo you think kuti isusu tisu vana mai vacho vana Gina vesavo, they talk to her like as if she's a kid. Saka mudhara chaichai papapaka and kunyepera. I don't know how can we make sure that she is safe. There's one thing that I was going to ask you to do. There's per comment section, there's people, my neighbors, they don't are precious, there's quite a number of people there but who comment, and I don't know why you are not looking at those comments. Are they willing to pick up the phone? So many people who know about our upbringing. And all those people, like, instead of us wasting time, like now we start worrying about is she safe, because this man who is my father, he will do anything to protect his ass, I have to say. But what I'm trying to say is, this is social media. I would rather mumbo tora vanhu varipo per section apa
vakakura vachitiona vambokudzaiwo pane kuti mutambise nguva and wasting my mom's time kuti iko zvino this is the only time she's actually been at peace handingati real peace where she's actually living something zvakuti tinototi vanenge vari kutombofarawo zvavo, you know, considering her condition. So I'm not against the meeting, but that meeting no, listen, Ketina, it's okay. You know, you have hosted shows. Unoziva mashows anenge akafanana nepanapa kuti some comments you won't see them. Unozviziva kuti you won't even see them. Anenge achimhanya unongoti wasangana naye ndiyo. So I never saw those comments anyway. I could have actually called to tell them to call in Tinzgo their side of the story, but we will definitely do that. Don't worry. Yeah, I think so, but Lily, from my end, I just think we can do that meeting, but knowing that... Ketina, listen, yeah? I hear your fears about intimidation. Your father is, however, following my request, opened up to a police probe. So should there ever be any such intimidation, I would like to say here that we have a higher authority. So should there be anything like that? My high authority. Mkoma, can I say something? I don't mind coming to the meeting. All I can tell you is if my mother managed to go and stand in court, like right now, Baba vangu on the other side of the phone. It's true and he's denying it. And Mondo Zotanzi, Tora Munotora Navanu, Sevariko Zimbabwe, Dindic and Runo New Zealand, and Moati Saipa phone is Uyu is Uyu up, is Uyu up. Mozotichi. There are so many people who live in fear of Kuta. Baba Vanzaro, one of your parents, she's like a chocolate, not trying to put in that some of what China say. It's a waste of time even trapping Kutimura Utimeze Kuunganiza Vanutvata or chocolate. I'll come. Timbonzo to an teaching. But you know what? Can it not go for 4 hours? Because people need to rest and get on with our lives. We don't live for the chivasa. In the YouTube and talking about my upbringing. Why can't each person talk about their upbringing in their own ways? How about we do that? Now I'm actually realizing that people are attacking me from some of my personal experiences and I have been abused by other men as well. You know what? It's a pattern because it keeps building until you confront it. That's something people need to learn. But I'm a broken vessel. We is still on the mend. At the same time, can we just understand what Ketina spoke up about her upbringing, just bringing up, just being vulnerable to everybody, to the whole world. Hey guys, this is what I've been through. I'm a broken vessel. I'm going through therapy. I've been abused, patterns of abuse from here to there to there. Whether you believe me or not, you know what? I don't care, but I'm getting help. You suffer from inside and you need help, but you're not reaching out. I reach out and then what do I get? Family starts attacking me. So pressure when therapists are trying to help me here. Why don't you ask each individual to give their own story? Sis Melly, compare Gina Abuda Chiti Shikwamuri, Audrey Abuda Chiti Shikwamuri, Belivano 16 when got our because my time differences and we have commitments. You know what I mean? How about that? When Sis Melly, Torema calls per platform, one after another. I think that would be fair. At least that way there won't be so much of this huge reading guy. We have kept Baba holding here, following his request that there be a one meeting each other. And earlier on you had said yes to such a meeting. You know it was I know I said yes, but then now I'm really thinking approach each person just approach each individual. That's what I'm saying, then you would wait. And then I finish. You will have time. You will have loads of time to speak. We need to end this. I'm thinking no. Why don't you guys, if you really want to help the family, one by one, come to go into Sis Melly one by one. If you're going to be disrupting me like this, then you see people will not be able to hear your story because they will judge you. Why are you being disruptive? Baba Mira right now, his phone doesn't have. That's fine. You can judge me, Zimbabwe. It's okay.
right now varikuda kuti nyaya iyi today matauriro yokuwirana kwakubvuma kwawangu waita iwo kuti pachaitwa chirongwa ichi chichange chiri a one program, even if it lasts 4 or 5 hours. It will be one program where the 16 of you as a family, because give me my primary sources, including my virtual Ivabo, who you feel could be intimidated by your father, very on video, all of them, so they'll be on a teleconference, and people will be looking at them straight in the eye, and also this is something that your father has also opened up. Can you wait? Let me finish. But please. Let me finish. Ketina, people are going to end up judging you, you see, if you keep on it. So during the whole program, for someone from the Baba wakamira right now. Tine munhu mukuru panapa. Tinawo Sis Melly as well. So Baba has also opened up for someone who is from the law enforcement kuti ange aripo as well vachinzwawo futi nyaya yachona munhu wese akaiteerera. So yes, I believe the time, the space should be opened up for my victims, sorry, for my witnesses. I think this was Smith. But tinanga tanzwa my primary sources imhuri. It's not just your mother. Yes, you said your mother could be intimidated, and I think people have noted that. But kune vamwe other 14, 13 others here in your family. Vouya votaura nyaya yavo yese vachitaurawo as you have been saying. The challenge iripo hanzvadzi dei kuti I don't know Sis Melly vane time here kuzoverenga reports, vozo aggregator, vozodai, vozo moderator. I don't know if she's got the time. But I believe you had already agreed right from the onset to something that would be done combinedly as something quickly, short and sharp. Yes, of course, even if it takes 4 or 5 hours. But yobva yangoitwa vanhu vese vachizviona mafesi achiona achitaura. Sis Melly, over to you, and I think maybe tasvika kupedzira neti. Ndizvozvo. What I'll talk to Ketina one-on-one, and I think Ketina is a young sister when I'm looking at her, and as she said, I liked one thing she agreed with, she's a broken vessel and she's still on the road to recovery. But also I think there are deeper issues here, Simba. There are deeper issues, if you look at it, like uchinyasotarisa nyaya iri deeper than zvairi kuportrayiwa pano apa. So zvanda kufunga ininika, if it is possible kuti vese vanokwanisa kuuya, because there's a guy in Australia, there's Ketina, there's vari South Africa kuno, there's vamwe vari Zimbabwe, and there's mom as well, there's Mdara as well. If they can all come sine law enforcement yako yawataura yoyo, and then zvoitwa hazvo, then maybe if it's gonna help, ini chandiri kunyanya kufaitira Simba is for this family kuti nyaya itaurwe kawani ipere. Andiwana Mudhara kana paine, maybe paine pavakanganwa pane zvakaitika kuseri, and then he will admit voita move on, votaura nemwana wavo voita move on. Kana pasinawo zveshuwa Keti anenge aripo, tinenge tichingonzwa kuti nyaya iri kufamba sei, so that at the end pasave nenyonga yose iyi chete. Ndo my main aim. So at least avuma Ketina kuti Saturday she's gonna be there, achatry kuya. Now we need to pakudiwa kuti patsvagwe vanhu vacho family yacho yese kuti vakwanise kuungana. That is if they do agree. Remember Ketina ndiye avhuma, the other parties we don't know. Namdara ndiye avhuma, but moms anokwanisa kuramba. Ari ku Australia anokwanisa kuti handikwanise, ari ku South Africa kunokwanisa kuti handikwanise, andiona. So panenge pasina nyaya. Absolutely. Sis Melly, mama vari kuruzeva. Mama vari kuruzeva. She only comes like kusoranidziro mama vakatifonera vatsvena pane network. Okay, all right. So mama vari kunzi vari kumusha. So again the other challenge is the network. We only talk to her kana vaenda pagomo pavanotifonera like inini vakanitaura neni kusoranidziro. Okay. Network ndobva ndafona back, and that's how I talk to her maybe once every week. So how who is going to it's complicated. It's more complicated than that. It's not that easy. Good luck with that. Antiri kunzwa Simba kuti kuri kunzi izvo
kurikunzi izvo hakuna ningirikiri mai vari kugomo, so she will have to go kugomo kwachona kana zvaita and what not. So I don't know, we can try, but andiziye. And also Ketina, the other thing that I just wanted to ask you, Mudara Chivasavari Panap, Ketina, who is Uncle Matt? They know him. And I'm told ask him, he knows him. Okay. Baba pale munomuziva here Matthias Musungapasi uyu anonzi Uncle Matt? Matthias Musungapasi. Matthias Musungapasi. Okay, saka murikuti baba murikuti Matthias, ngatimbotaura ya Matthias babai. Saka murikuti Matthias Musungapasi uya mumuzivi, mivamba munoziva kwa Musungapasi anga ari vakwasha. Okay, hanzvadzi yenyu ndiyo yakakarohwa Musungapasi. Ndivo here Ketina iwe? Amumuzivi, alright. Ketina baba vari kuti havazivi Matthias, hanzvadzi yavo ndiyo yakakarogwa nemanzi muzivi. Vanomuziva aiwa Matthias Musungapasi ivo mudhara vaimuti muzukuru, but isusu pachirungu toti angu because pachirungu okay. Vekubhata vaitivigira bhutsu dzekubhata baba vaigara vachiuya kumba kwedu kumakwegwe west vachiti vakauya tomhanya vachiti imika zvakaoma. Saka ipapa this is basic stuff zvokuti ndinotoshamisika kuti why would he deny things like this? It's really sad. Kana kumarufu Matthias ndiye aiwanzodriva nana mudhara kuenda kukupi patakanovigwa nasekuru vedu kuside kwana Muchonori, ihama yekuside kwamoms. But Mudhara Chivasa was very close to Matthias because chero taiti chichidriver kuti tiri kuenda kupi taidarika chipaka mota toenda pabhata muchingoti Matthias Musungapasi wekubhata they were very close na Mudhara Chivasa. He used to come home so often, very very close. Right. Uyo ari kutaurwa baba uyo wekubhata uyo bhutsu dzekubhata uyo. Hanzi wekugweru alright, wekugweru anonzi Matthias Mutangapasi uyu waiuya nebhutsu Musungapasi Matthias Musungapasi wegweru uyu waiuya nebhutsu uyu wangari uyu hama yekusaidhi kwana mai vaKetina. But very close to Mudhara Chivasa. But ari close kwamuri maidofamba mose yenyu nemota yenyu muchidriver mose muchifamba mose yenyu nemota muchienda kwose kumuchato ndiye aita MC Matthias uyu. Mati baba aifamba nemanga ari close kwamuri asi anga ari hama yekumudzimai wenyu kuye namai vaKeita. Very close. Kwadzi munhu iyeye uyo ndiye une nyaya inonyanya kuti netsei nokuti waiita sexual abuse mwana uyu Keti uyu achiri mwana Ketina, kutaura kwaKeti ndo zvaanotaura iye.
keti hanzi sei usina kundiudza ini mubereki wako nababa kuti Mathias mutunga pasi uyu yokuita ma-MC waikubata-bata iwe kwai nababa sei usina kundiudza ini mubereki wako. Your father allowed Ketina uri kunzwa? Sis Melly. Sis Melly. You do remember kuti ndakataura kuti vakakumba ndinotaura here kana kuti Ndiwe taura. Kumba patachiri kumba nemahanzi nemakisi ankumeti ndo vaitisa mahanzi nema I love you vachiuya all the way from Guero. But is it true or is it not? Belinda na chiedza pavakabatwa chibharo vakaudza mudhara uchaya Baba Vachivasa. Ask him that. Vachivasa. Pane vana venyu vaviri chiedza. Pane vaviri chiedza nemumwe vasikambobatwa chibharo mukavaendesa kunoti vapiwe muteuro. Vana venyu vaviri vana chiedza vakambobatwa chibharo mukavaendesa kuti vanoita zvemuteuro kuti handizivi kuti zvanga zviri zvei musingaendi navo kupolisi. Ishuwa here idzi? Oh, okay, all right. Hanzi vana vakaenda kuchipatara kune madhoketi ekuti vana vakaendeswa kukoti. Ketina vakaendeswa kukoti nababa vaifamba navo kukoti. Nai Ketina. Okay. Network yangu ya kukata. Network yako kata. Network yako kata. Vakaenda kwa Harare. Matukudi baba. All right. Ketina, I've got you one last question kwa Uri, my sister. Ketina? Yes. Right. My last question kwa Uri ni nde kudai so. Handitika. Exactly what do you want to see happening to your father? What I want to see happening to my father, Mr. Fidelis Taurai Chivasa, is a man owning up to all the things he has done to everybody, starting with my mother, and then coming to all the children, including each to their own choice, but what I want to see from my father is him owning up
to what he has done. He needs to own up, because that will set the whole family free. Vanhu vese vakamirira kuti vanzwe kuti baba vazoti zveshuwa ndakatadza, ndairova mukadzi, ndaidai ndigodai. Ndo zvatakamira. That's what I'm waiting to see. And I don't want to lie, it's the hardest thing to do. Inini pandinoona up to some of the things that I've done, is the hardest thing to do, but it's liberating. But unozoti ukanyepa nema ukavharidzira something, you have to create dzimwe nema to cover up the first one. My father has been covering up one cover up after another for as long as I can remember, maybe for the last 34 years. No, because ndopakatanga kuita mashiripiti SI. He has been covering up. So Dad, please, now I'm gonna talk with a daughterly voice. I am begging you, please, Dad, please, for the first time in your life, Dad, please, ndikukukumbirawo, please, musunungure vana, musunungure mukadzi wenyu Tekla ari kumusha. They are still married, by the way, they are not divorced. Musunungure tese, please, Dad, please, I'm begging. Can you please just own up to some of these things? This truth chinorwadza kutaura, but it will set you free. Muchasununguka motozona kuti neshuwa ndandakasunga mhuri yangu makore esaya. Please, I am begging. I'm literally in tears right now. Audra Pesrava per platform, because she said, I can't stand it, sis, because why would another sibling come and deny Junjatino's vates? So Dad, please, I know it's very easy to cover up, but Kumbirao, please, just own up to some of these things, and then we can all move on. We don't have to braid each other's hair. Right now, I could drag up on my platforms, which is okay. This is my life. This is Republic. I don't really mind what people think about me. But as we call you, please. You know, we used to call you that. Dad, please. You know these things that I'm saying, they are true. You know everything that you did to Mom when we were growing up. You know everything you did when they are traumatized. He's now abusive to his wife because he watched you doing this to our mom. You know all the incidents that have been going on in the family, the sexual abuse that you have been covering up. Dad, please, can just own up and can, as a family, and move on. When it's just but please, Dad, please, just own up. Anyway, I own up to my own wrongdoing. When I told my wrong choices, I own up and you know, please, you know, to just asking for Sis Melly. And this will be all right, Ketina, mira timbozwa mudhara chivasa. Kunzwi. Simba tichakunzwa, tisi kukunzwa isusu. What Ketina is saying here, Baba, Taura. Okay, Ketina Argutawa here, Kuti, who wants from you, Zanzi Munopandra Quita, oh. Nami Facebook yakuda kukata live ni 4 minutes. Facebook yakuda kukata live yangu anza sara ni 4 minutes. Nje Facebook uvuti. As to some of these things. Muna
izvozvo. It's not complicated to man. Kana Ketina without a problem, yes, whatever it was, even if